Hi Simbisai, how are you? My Tamutenda. Hello, how are you? Hi Precious. Hi Patience. Emily, ndakuroba so. Ndakuroba na Emily. Bopati, how are you sister? Kubanding for that. Hansinathi nashe kupi? Anisitombo zviziva ini kubanding for dinde kupi? Naiti nashi. Hi Titi. How are you? Anisitombo zviziva ini kune vanhu vasitepiwa. Kwauti mazano ndiri behind chokubvira handina kana nguva nditomboziva zvinenge zvichiitika kana kupini ndende kana sorongongwa kuvava guys kana ndichimbosora ndikiri ndachimbosora dhimatso sorongongwa kuvava ngwa kuvava ndifunga vave nemakwenu chaivo wani makwenu masvinu right kai ndimbofanira kutsvaka nyaya iya kai ndaenda shiya uko right ndashare kuti ndinenge session away from Peterborough. Whoa, andisitomboziva ini unozati chero nakabaya nandingambozvizivi tinashe because andimbofambi kuinda kwese ikoko ukoona pane nditori pambaka musone ndiri pamba ndinge ndichita zvefamily like papa ndatomuka ndikatoita mairens angu ndikatotanga kutodidi plus ndotombotanga ndopa ndotocleana patara clean ndodi saka panozodai zuva andiwana panozopera zuva ndavaviwa kani masora nongo aiwe ndinenge ndirimo mumba andiwana saka ndina plus baba wanenge uchito senge holiday anona kuvhura mangwana ndopana chitombo Shakira atoenda kubasa manje ipapapa atanga na 3 saka ndopa wanenge uchitombotaura nevana uchitomboseka navo uchitombodini otherwise andina kana nguva andipozvizivi kwai vanhu vari kubayana kwazvenda sei vanhu vari kubayana chii vaita sei zvinhu zvacho pane posta yandinoda kutsvaga posti takaiposta panapa hey Sim Big Brother Zimbabwe brother sister okay pane uya ndokutsvaga guys where is it right mhorosanai guys mhorosanai ndichimbotsvaga posti mhorosanai ndishayaka maposta chakawandisa yo guys ndelanga ndiwandira nyaya yemasoti yesoulmate iya iri papi ndichakuziva iri papeji rino here kana kuti kune rimwe peji nyaya yemasoul ndikiri nyaya iri papi guys guys nyaya iri papi guys ina ndichatozivi kuti munhu akandipa ndakuseva ini handakuseva guys foni yangu inoremerwa nemacontacts handakuseva handichazivi kuti munhu akandipa nyaya iyaya achiti mozonditaurira pale handichazivi yes Barbara
name guys iri page rino here ngatibatsirane guys. Where is it? Okay, thank you admin ndo zvandokudira. Aiwa haisiriyo pane post yandakatanga musonefa kuita nyaya iyoyi guys. Musonefa kuita nyaya iyi hatina kuzoiita, tanga taposta hanzi iripo pano. Alright, Miraton. Alright. Haisiriyo admin, haisiriyo admin. Musi watakazoita inyaya dzavheko here, musi watakaita nyaya yachazuti panga pane taifa kuita nyaya yemasoulmates yemunhu akaudza nyaya yake kuinbox kuRID kuWhatsApp achiti ndakarogwa asi soulmate yangu kudi chibva ndazotadza kuita nyaya iyi nenyaya inyaya dzavheko here kana kuti itori post yakazvimiririra. Ndichagireyo guys, mundipe link racho. Itori post yakazvimiririra. Ndichagireyo mundipe link. Ndichagireyo mundipe link guys. Haisiriyo. Yandiri kuigira na admin is not the one. Haisiriyo. Haisiriyo guys, maiziya ndiri kutaura. Hi sister nyarai muri sei guys. Right. Hello? I'm good. How are you? Nyaya yaruka ndiri kutsvaga post ndiri pamene nyaya iyoyo uri kuya nyaya yaruka asika. Alright, nyaya yaruka ndiri kumboitamba kuseri. Ndakaitamba kuseri. Saka toda mbomira tione kuti marisasi anodii because zvino involve mari mukati. Saka ndakamuonesa kuti hasitori ruka ega, ndiruka nana anzani mukoma wa mama view. Anzani mukoma wa mama view akanyarara uya anzani anokuita zvemaskisi akapfeka madress uyu. Anzani guys, mama Chiwa. Ndiruka nana mama Chiwa, hasitori ruka ega. Saka it involves money mukati. Saka toda kuita zvinhu zvakangwara kuti vakwanise kuwana vakwanise kuwana mari dzavo. Andimaona. Yes. Saka toda kuita zvinhu zvakangwara. Hanzi 2 weeks ago but makaiverenga. Iri kupi? Ipeji rino ikakuti peji hombe. Chini chagira ipost iyoyo guys. Nokutogoti tikuitei. Ndatine nyaya ndafa kuya nayo iri kupisa. Nyaya iyoyo but nyaya chona tamboisa pa hold. Taisa pa hold for some days. Ndafa unge ndaya nyaya iyoyo iri kupisa, zvokupisa zviya. Nyaya asi ndaisa pa hold because it is too much detailed information. Hanomaona. Saka ndati too much detailed information rochazobuda after. Muchazonzwa zvakawanda guys, muchazonzwa zvakawanda but not izvozvi. Maybe next week iri kuya iyoyi. Maybe next week iri kuya iyoyi. Saka ndisina kuda ndoenda nyaya ndakana yanga riziguru no involve vamwe vanhu. Saka risk kuti ringada roda tangara yatsa kubikwa raibva. Hanimona, tameka short hapana loophole iripo. Hanimona. Saka tukuda kuti pasina loophole. Saka tanati kumhanya tinenge tichisenda information and also tino zvingatinetsei. Hanimona. Saka regai timbomira zvigare zviri murima saizvozvi tite yatikuita then tichauya nayo. Ndichauya nayo, don't worry. Saka toda kuti mukana uyo kuti ndimbotsvaga nyaya guys nanchaiwani nyaya. Anyway, nyaya iri papiko. Takaiwo zvina admin pindai mu comment section mutsvage mungi
mapost mutsvage nyaya iyoyo. I didn't see kuti tine mapost akawanda kudai honestly. Saka regai admin vatsvage nyaya, mirai admin ndatiwa pabasa vatsvage nyaya itoni. Gai vana vangu vatsvage nyaya itoni. Right guys, muri sei guys, how are you? Muri boy here guys. I hope muri okay. Ndanda kusuwa guys, it's been long. Auntie vhiki rose ndisina mbuya asi tinongomeka shot admin yangu inokanda mapost inokanda zvinhu zvokuti munakirwe muchikomenda antika life ichifamba. Admin, thank you very much. Hanzi toida hedu ini malupo azviite because kuyunza ini malupo azviite ndifa kuya yakapera because in fact chikomirai just save patience mere makadaro ndikati ndakauya nayo nyaya idi muso Friday we had to postpone it. Friday late tikati no ngatimire up to weekend again tikona pane zvoda kuitika saka we cannot bring it now because tichisenda alert saka ngatimbomirai takadaro animona ngatimbomirai takadaro. Right, so anzese prophet Makai ndizivini zva prophet Makai zvitakashtaura kudhara guys mukatituka ini guys panje ndisina kumbotaura here mukandituka panje ndisina here kumbotaura guys kupeji gombe uko ndatotraya ini aisika isi kubuda ndichatozivini muridzi. I hope muridzi wenyaya ari kuona kosha kana uri uchiona kauya kuseri svika nyaya yacho uya ingoti haisisimedi nyaya yako handa kuidelita saka pachati iripo but handina kuseva namba saka nevanhu vanouya kuti tichaziva kuti handichatozivi asi namba nyaya inenge +44 +27 inenge SA ikasakanganisi inenge SA saka guys ndo patiri apa anyway. So handisi kuziva guys pane nyaya imwe pane vamwe mai vanachida kuti vakamboya panapa vachiti murume wangu hanzi manganakisa wigi sorry no haisi iningikire nachisora ndiye musoro iyoyo nachisora iye ifuda nachisora chinzwai guys pana mai vakambouya panapa vaive kuti murume wavo vaiudzaini ndiri 1 vakandiudzaini nyaya yavo murume wavo ane kensawo guys murume wavo anetsikana nekensa zvokutodaro vanga vanzi vaive kuti kati vakaitaura pano nokuti takamboenda tikanzi 120 kudii mukuremember vakanzi 120 kudii vakaburitsa murume vachiti tinoita zvekusculpting mashisiva murume wavo vari kuti murume wavo zvanyanyisa ari kukumba saka akanzi aende chipatara manje chipatara kumurume uyu akanzi atenge kuita chemotherapy 3 times per week saka mari yacho guys ndovega kushanda kumakitchen uku murume asi kushanda murume anga achitamba sokutengesa chidini hazvisi kutengesa vane zviveswa zvakawanda zvinotengwa nematourist but right now mukadzi anenge ari kubasa munhu akachitamba sokutengesa izvi ndimurume murume saka right now vari hanzi ende pano right saka right now vari panguva yakaoma guys vaitokumbira kuti ndokumbira kuti mundiitirawo gofund ndikati anyway gofund handigoni kuita imwe gofund ndoziva kuti ndimakatanga kuuya ende murume wenyu shisho mapicha ndinawo ane cancer iyeye ndichakutaridzai mapicha man but hazvina kumira mushe pamurume wavo asi tine imwe isina kuzara gofund yekuti mwana yakatomira kuti gofund ikazara mari yobva yabviswa yobva yaiswa kwaari kuti yachitanga kuenda kuchipatara because yake yatoipa stage 3 hanomaona. So handiziva kuti guys chigwere chakabvepi ende zviri kufamba sei but it's like vanhu vakawanda vari kufamba necancer iyi guys right. Tiri mukati mekufamba necancer mbo paita mumwe mudhayari akabva auya akanditi pane mumwe mukadzi akandipa picture rekunyepa ndofunga impafa picture rine zvinhu zveblack pasati so rine gumbo achiti gumbo rangu iri ndine cancer kudii saka vakangwarawo nokuti akangonditi gumbo rangu iri ndobva totsenda riri gumbo akasenda pasi pegumbo hanomaona akanditi cancer iyi saka pakaita vanhu vakatouya kuseri maweuchers hope munoziva zvinongoita so vakauya maweuchers hope vachida kutomubatsira kuti ari kupi mukadzi igumbo sezvinei guys ndaitodhileya kuti nditsvage mukadzi wako ndandisina kuseva kuti namba dzake hanomaona saka ndaitodhileya kuti nditsvage kuti mukadzi chingoti ndiri kubasa guys handikwanisi ndozodi tatsvaga after work saka after work sandadai varaita munhu akanditendera screenshot akati sisimeli pane munhu mucomment section because handisi wani nguva yekuenda kumacomment section kana ndakubasa pane munhu anenge akadi pane munhu akakanda chitonzi gumbo irafanana negumbo riri kuinternet nemhaka ye ndobva ndikandira picture rakafanana zvese kuna kuti gumbo rakatorwa kuinternet hanomaona ine sina mbodzokera because handina nguva yacho hanomaona ndisina time hanomaona saka ndikati gumbo iri ndiri kuinternet ndobva ndatoona zvakafanana zvese hanomaona saka laki ndandisina kupa vanhu vese maweuchers number ndandisina kuvapa vese vakudanga ne 4 vanhu vaida kutobudisa mari but handakuvapa
ndaingodhilaya because ndandisina time yacho hanimona ndandisina time saka kuti ndimboita zvefoni zvechichi ndangoti ndizozviona after work hanimona zvakangoita kati after work ndozoita follow up hanimazvona after work iya musiyoyo ndakabva ndakanga mari vananonovata mangwana makuseni ndichimuka ndivanoda kune mamised course ake hanimona ndobva ndati ndanonoka futi ndikumanya kuenda kubasa ndizvokuenda kubasa late hanimona ndozomuona manheru ndamuzaindidelaya manheru ndo pandakasangana nepost chibva kunani kuna sisi wangu vachiti post inenge inobva kuinternet saka ndakabva ndakoti kune vana vaya apana namba dzandichakupai kuchati ndinde kune munhu ndifa akazviona kuti paposta pane munhu anyora kuti gumbo iri ndire kuinternet akatisa mucomment section angasingasabatiki akabva achinja chi because pekutanga pakatsanimba pane profile picture saka pandakamhanya pakauya sisi wangu vachiti gumbo iri rakakandwa mambo ndikati andigoni kudzokera comment section mazana nditori busy kubasa andikwanisi kuita zvokuenda comment section ndakabva angakaisa profile picture pandakamhanya kutisa profile picture angabvisa profile picture manje paiswa mawedzi hanimaona ndenda kuti ndinotora profile picture because papane profile picture yake ndenda nocapture mukadzi profile picture yanga iripo ndobva achinja kubva paiswa mawedzi ndobva ndakomisira zimurabaraba remessage hanimaona ndichinyaso kumuudzisa saka ndamudza kudaro to my surprise ndofunga angatoza chakala kufacebook kumacomments uko hanimona yangotika ka1 nanhasi hanimona zvinoreva kuti maybe akatondibloka asati atombopindura kuti kudii akabva mayano ndibloka ona chakala kupi kune vanhu vazvibata kuseri uko kuti gumbo iri ndire kuinternet hanimona saka zvinhu zvakadai so guys zvinotarisa umwe vanhu kubatsigwa mangwana 1 number 2 musi waunete dambudziko chairo dambudziko chida help yevanhu unotoza kubatsirwa because dai takabata picture profile picture yake yesisuzi izvo zvinotaura kudai so taide takangomuyanika tamuyanika chirakazoda kuti paunoda help chaipo hauiwani 3 mari inenge chidonoitwa yemunhu anenge achikupa ndogara ndichikuudzai guys dzine munyama dzine ropafadzo kune munhu ari kukupa mari iyoyo hati muri kuzozviona because ari kuziva chati ari kukupira mari iyoyo hazvireve kuti hana hama dzake dziri kuda mari iyoyo ane hama dzake dzakawanda dzinotambura anogona kutora mari iyoyo kana nodya kunandosikana kunodya kune any restaurant kumaportuguese kana kumaitalian restaurant uko but adecida kuti akupe iwo because kazhinji kacho panodzvariwa kuda kuudza isecret wani muteereresi hatika kana urimo nefungwa idzodzo mucomment section muzvizive pane mukadzi akatora mari yaSusan pano achiti iye achida kunza mwana wake kuna Susan mbadare mari yake chikoro achida kunza mwana ya kunge mwana wake kunge mwana wenherera tikazvibata pano mukadzi aitikamuti idzosa mari atori aiwa no ariko mumwe kwete iyeye pane pamwe ndoigwa Diamond don't tell me how are you Diamond please undibate kuseri ndine machena unogona kupinda undibate kuseri saka ndobva tambata ndobva tamuudza pano kana angaida socialite uya nechipeji mukadzi uya ndobva tatidzosera mari asi ndakati ndodzosera akatadza kudzosera mari anodzosera mari asize kusvikana nhasi mukadzi yari kutamba inoichi gwarangwava ari kutamba garangwava mukadzi uya kuseri izvozvi upenyu hwake aitomboenda pasocial media achitombodini iko zvino from bed to ari kutamba nhamo pajobek apo ende ndangoti kuna Susan unozati mukadzi aramba bhadhara mari yako andikachoti mangwana hachamubvunze but Susan atadza kubatikana dzagunun'una hanomukona because akanga achida kuita zvinhu zvine moyo akatumira mari nemoyo wake wepasi achiti ndoda kubatira kuti ndibatsire mwana womukadzi uyu ari kunzi asi kuenda kuchikoro mwana womunhu uyu asingazoti mwana wemukadzi iye pane munhu akandiudza nhamo yari kutamba mukadzi yauya pajobek yakaoma izvozvi kana chipeji cheche changoti goravara kunofunga kana data chairo rokuinda pafacebook haripo animaona imari idzodzidzi dzine munyama mari dzevanhu idzi especially mari munhu anenge achiita mari yake kumunhu leti ndebe yako munhu anenge achiita mari yake kuvanhu kumunhu kazhinji anenge ane chaari kutsvaga ane chiro chaari kunamatira chaari kutochemera kuna mwari everyday misodzi mizhinji yacho obva tirega mwari muri kuona ndikuda unosidha but maybe situation yangu ingachinja hanimaona oenda kunosidha kwauri uchinyepa iwewe waisa post yekunyepa anti pamwe pacho natidza kuti nokuti akauya negumbo riya that was proof enough handimaona kuti sometimes munhu achibudisa zvinhu zvakadaro muti titumire vanhu unenge uchingofila semunhu wenyama unofila ini ndongofila somehow handimaona ndichingoti gumbo ritaona iri gumbo izvo gumbo harisi rako
gumbo kana ranga riri pakanowedzera nende kuinternet kana kuti ameno anomaona ni nyama yaunenge uchizvitorera kana uchida ingobuda pachina kuti ndide ndikutsvagawo mari zvina zvinomira muchitsvagawo mari chikafu usatore mari all in the name of kunyepa kuti hanzi ndine cancer uchizvisa cancer pamunhu iwe usina cancer andimamona so ndo pamunoita problem ipapo but anyway ipapo tadarika tapfuura tapinda muna December guys takupinda muna December saka next live yandiri kuuya munge muripo nowandi wenyu tikuita pay andika tikuita pay we partner you buy each other presents Christmas presents right takazviita last year it went well vanhu vakwanda vakatengerana ma presents we are doing it again this year animona kuti mu comment section changu uya toti veku Pretoria nongera nai veku Joburg nonga nai vari ku UK nonga nai vari ku Australia nonga nai animona vanhu vonongana yes dear how are you vanhu vonongana andika vanhu votengerana ma presents ndokana chiuza kuti present azvina basa kuti watenga chi andiona chero ukatengera munhu lipstick is the thought that count. It doesn't have to be expensive. It's just a present. Anmona, yekuti at least I recognize you, you know. Don't go corner. And baby, happy Christmas, Merry Christmas. Anyway, katengera muno ma biscuits. Anmona, big packet ma biscuits is big ma biscuits here. Muna no go fara. Anmona. Hanzi ndichadaro iko zvino people kuti munhu kaite video pamwe pachina ndiri munhu nyama ndenge nchifila samo kuti munhu anenge kutadza gumbo ndakaona obva muta video nechingofila samo kuti vedwe munhu anobvati saka inhamo yangu iri kuita kuti mai avantidai ini ndiri munhu wenyama ndinotofila samo ndinotohwa mwoyo wangu zvimwe zvacho zvinondirambira handiona ndogona kuti unandipa video auya ndita video but pamwe pacho guys unohwa kuti saka kuti munhu anogona zvifunga saka ndanyaya kuti ndine nhamo ndikuti ndakavasa kudai nditiwe video handiona Suza ndinogona kufunga weizvozvo nekuti ndiri munhu wenyama ndotwa mwoyo wangu chibatikana kuti dina ndingaveni ndakauta pasi vanhu voditiisa video zvinobuda here but I guess ndinofanira kuti zvidaro kana ndichangotsvaga wadhimini asina ganda kumeso ongoti tokumbirawo video ini ndintiwa kutobatikana ini guys nditi ita video handimaona ndinchitiwa kutonyarikana kuti nditi ita video ndohwa kubatikana my sister Patricia Majoni how are you mamwe handimaona but I guess zvinotonidzwa kuitwa because ini mwoyo wangu mutete handisogoni kuudza munhu zvakanyanya kudaro handimaona handisogoni kuudza munhu zvakanyanya kudaro hanzi simeni ndoda kuya kuseri right unoya kuseri right saka to partner next live we are going to partner muvepo we partner 2 totengerana ma presents handimaona totengerana ma presents kana mwoyo wako uchisundwa kuti munhu uyu ndoda kumutengera fridge ndichadaro chana ku effect vanouya ndichatsvaga munhu wekuva zvandichaitaka vanhu ndichatsvaga mumwe munhu ane nguva wokuti vanouya vese ndova director kune munhu ndiyo vheta sezvo ndinenge ndisina time ndichatsvaga munhu wokuti anenge asina ganda ndominisa ko munhu onyatsa kuvheta ikoko ozoya ati approved kana kuti not approved munhu iyeyo approve chatsvaga munhu acha approve zvinhu izvi nokuti dzimwe nguva tinongobatirigwa nevanhu vanonyaya kuti unenge usina nguva yachona right. Saka next live we partner antika guys and we buy each other presents not today next live and right nasi tauya pano guys tikuda kuti titaure nezvenyaya yema soul mates pane mukadzi ndashaiwa mose mashaiwa posti ndozvikundinetsa posti yacho yaindepi asi posti takaiposta iripo hanimaona mukadzi yakanyora message yakachitaura kuti ini ndine murume wandinogara naye antika murume wandinogara naye usho asi akati kudi akati ndine soulmate yangu iriko murume womunhu takasangana ini ndine murume saka tinotongodanana ende tinotongoonana neri tinotongocontinue anovasha zvanenge vachita asi ndiyo soulmate yangu iyoyo asi ndiri marriage asi soulmate yangu ndakaiwana in somebody's husband kana muchikurangara nyaya ndizvo ati zvikanzi in somebody's husband ndakawana soulmate yangu akabva anyora kuti vedu nda kuti vanhu vandiudzisewo kuti ndizvo here kuti unoita soulmate yako unosangana naye wakaroorwa toveni vana uri pari vanhu vakachiuya vakawanda unfortunately hapana yandakasefa pakauya vanhu ndofunga 4 vaitira kuti nyangwe neni nyaya yemukadzi uyu yakafanana neni nyaya yemukadzi yakafanana neni handisati ndaziva tichazoona ipapo handisati ndapatira hatizasati apatira saka handisati ndaziva akabva ati hanzi ane soulmate x yake I think angati x yake kana tangati vakasangana arogwa achazivi takati x here
Kana takasangana avarogwa akaona kuti soulmate yake here handichazivi kuti yakazonzi kudi asi yairipo hanomaona yairipo pano kuti handichazivi kuti iri papi hanomaona right. Saka vanhu vakawanda vakachitanga kuuya kuseri vakati mukadzi uyu ndatohlowa ndotonyara kukudza isimeni ndatofunga kuti pamwe ndini ndoga neniwo soulmate yanguwo ndinayo murume womunhu wandodanana naye. Zvinoreva kuti vakadzi vakawanda vemudzimba vane masoulmates avari kuti masoulmates varume vevanhu, right? So we are not here to judge. We are not going to judge anybody. We are just going to listen and we are going to talk. Tichingodzana chokwadi hatisi kuti judge inu andimaona. Saka ndakaona kuti vakawanda vachiva nemasoulmates vane varume asani masoulmates futi varume vevanhu. That means it's an affair from this party, from this marriage, yeah, and an affair from this marriage. So ukune unfaithfulness, right? Saka vanhu ava vari kusangana vobva vaitawo chi. She said X, hanzi X yake. Andiwana, hanzi X yake. Saka vobva vasangana vobva vaita voti tiri masoulmates. And don't know kuti munozviona sei. Andiwana, arikuti kanzi X yake anti. Saka na iri X yake vakadi kurorana pakanga vachikura. Hadizivi. Then pandakaposta nyaya ima comment section makaita division checha iyo. Mune vamwe vaiti ndo soulmate yako ramba wakadzvanya. Vamwe voti chine chekuita nokurwadza kwavarume ndimutsei. Vamwe voti chihure chakaenda kuprivate school hakuna soulmate pamunhu akaroorwa. Munoona ndo debate takanga mu comment section ndishoya kuti post muri kuishayiwa sei ndati muitsvage ndatoitsvaga ndaishayiwawo. Asi iripo animaona. Saka ndakumbonzwawo kwamuri. Saka avo vane masoulmates avo ari varume vemunhu hani maona vari varume vevanhu please vachifona musavajaji. Ndo story yavo, ndo story dzavo, ndo life dzavo. Who are we to judge them? Ndo zvavari kurarama, ndo soulmate dzavo. Chedi kungovhunzawo nokuteera nokuhwisisa. Padawo ini soulmate yangu murume wako. Guys, zvacho padawo soulmate yangu ini murume wako koko kwauri nditomutsvakawo murume wako kuti tisangane soma soulmates. Padawo soulmate yako iwe murume wangu utotsvaga nawo kuti muitewo chiwo masoulmates. Yoti zvinhu zvacho hazvichahwisisiki zviri kufamba sei anomaona hazvichazihwisisiki. So hanzi vanenge vakarambana kare but vanenge vaine special bond. Social media brought back lost love. Hanzi vakaverenga takupedza life yiti handina kuposta. Okay, hanzi handina kuposta. Heish, ndokunodiwa yo WhatsApp. Handina kuposta. Alright, ndosaka ndikakukura. Guys, ndisirewo kama love nema likes for my doctors angwa yeku America. Ndisirewo my love nema likes for those doctors dzangu dzepano dzeku America dziya. Akuasa message. Hanzi ndikukumbira umuntu remind simeli vakamboisa mari yake paya ku GoFund. I'm targeting more money kune vamwe vanochenda navo. Saka keep on reminding me kuti ndame chipushika kuti ndiwedzere mari kuna vamwe vangu ma doctors kokoko vanisa mu GoFund ya Gertrude we cancer yeyu. Hanmona. Saka please, thank you very much my sister. God bless you guys. Ndisino my love nema likes kune team rangu reku America ya ma doctors aya. Thank you very much guys. Mwari kuite zvakanaka. It's not like amuna munhu okupamari munaye but muri kufunga ochi kuti muri kubatsira Gertrude. Hanzi ndaiona nhasi wani. Waiona here? Hanzi makete kuerenga mira. Regai ngoti soulmate. Inobuda chete. Etoni. Yeah. Yabva yabuda very good. Right. Ndaiona nyaya makangwara. Chinzwa inyaya iyi iri pano. Ndoda kuti mundibvunzirewo kuma diaries kuti zviri normal here naimi. Ini ndine soulmate yangu ye 17 years. Iye I know ndiri soulmate yake. Kungoti hatigari tose sisi. But tonzwanana, he is married. I'm married. Takadanana tiri vana. He was 24. Inini I was 17. Ane vana 4. Inini ndine vana 3. But sisi chihure here. Chihure here. But chero zvikadi.
ndikaita dambudziko anomira neni, iye zvikamuomera chero zvikamuomera sei anomira neni. Zviweti takambodhumanisa, but chero mabirthday evana vangu anotenga something opawo postman. Izvo zvakatenga stand. Vakomana akatenga stand kudema, ari kuda kunditengerawo sisi. Ndinorevesa munhu uya ndina kana mwana naye. Ndakauya John, iye akateverawo, ari kutogara kusaidi kwandinogara nemukadzi wake, kusaidi kwandinogara nemukadzi wake. Tinosangana mushopu ndeipi akandiona ndina habi ndizvozvo, hachizi chikomba madiaries, isoulmate. Isoulmate anodiwa nemoyo wangu. Iye akanditi akandirota ari mukomana, ndozvaakandiudza patakasangana, ende anogarotaura so zvaitaurwa kwaTilda zviya zvinodaro zviri zveshuwa. Iye ndozvaakandiudza 17 years ago. Anondida ndikanetsana nahabhi ndomuudza iye vakashupana anondiudza tonyaradzana. Handika ndati ndobva taura gore ndakaita sex naye ka5 habhi kuDubai ka5 habhi was kuDubai ipapo takamboita since handikumbire chero ndikati ndoda nyama andazvo sesisi zviri normal here izvi. Right, mazviwa iyi isoulmate yake antika handi zviriko. Alright, zviriko zvemasoulmate. Ini ndakatisiya imba yangu nokuda kwenyaya yesoulmate. Ndaona kuti ndinostroka rega ndikwire ndikupechi. Alright, right, regai tikwidze ava. Ndiyere yakanzi gay ambassador, ndizvo here izvozvo. Gay ambassador. Right, kwira idea. Kwira ndakanzi gay ambassador. I am adding you. Kwira itinzwe kwapaita pakapa kwanzi unonditira zvose. Chero hadhi unotenga nyama anotenga zvoti murume angu yachitodlawo nyama yatengwa nesoulmate yemukadzi wake. Handi chero mabirthday evana murume anotopinda uri mapresident abvepi kwanzi mapresident abva kumashamwari angu zvabva kune soulmate yamama. Hanimaona kwanzi chibonde vanosangana ka5 vachita bonde ravo. Hanimaona vachidini isoulmate yake ndochemandiriko. Saka mucomment section maita wabvumira akati indakanosiya imba yangu ndoda kuti ndikugara mahara ndichinda kusoulmate. Hanimaona saka regaitiwe maybe guys zvinoda kuti soulmate yangu ari kwaari upo ndisigara soulmate yangu regaitiwe. Gay what ambassador. I'm trying to add kuramba rega ndikudonza nyora add tuone futi. Rega nditsvage add yambonyora mucomment section kuti kudonza bva mucomment section tuone. Right. I hope I'm not pinning this time. Right. I'm trying to add you. Right. Hi, gay ambassador. Makadi. Ndinaita ngumuri sei? Ndiri nani zvangu. Ndakashukumbira kutuka Angela. Angela? Weku America. Angela Ru. Muda kumutuka? Amugoni kumutukira kupeji kwake. Kupeji kwake amugoni peji kweni. Akatondi block. Situpana pazviti zvadzi yangu kanenda kutuka isati tukisu pano. Toita zvatukutoita izvozvi. Hatimbotuki. Denda ndipedze kutuka denda kuda kupa hangu peji watuka. Zvino hazviti kuti ndituke. Ndakanga ndabvunza ndisati ndina kumbopinda ndichizvo. Wagona. Kumuda mutukirei? Right. Tinoda kutsvaga ndikiri. Right. Kona angachinyora mucomment ari kupi? Kona angachinyora mucomment ari kupi? Kona anganyora mucomment ari kupi? Angati nokomisi kola ari kupi auya akwire. Kola ruda kukwira mucomment anzi ndiri chiuyu. Ndiri chiwo kupiko. All right, guys, kola nyora kwira tuone kana tifona tuone. Fona tuone.
Kwira ufone tione kuti tiri kufamba nenyaya. Kwira tione. Kwira tuone. Hanzi zviriko. Bridget, kwira ika guys, sendai kama nikiri. Sendai kama request kana tifona iyo, right? Fona. Namba ndakapinda fona. Namba ndakapinda fona. Kwanzi zviriko, but zvinokonzera nevari matugara navo. Recently they push us. Aiwa. Ukaona vakutopushiwa haisi soulmate yako. Ichi ndinenge ndakuhura because murume anenge akuita uchihura kuti amene zvanenge akuita iwo bva watsiva irevenge iyoyo. Hanimaona irevenge iyoyo. But namba dzekufana ndakapina apa. But uya urunga uya ati ndane aine 17 years. Uya ane 22 years pavakasangana. Akaenda kuJoni arogwa. Murume akatevera arora. Urikuona? They never lost touch. Even we are roar. Now vakura vachembera. Varingodanana ndo soulmate. Yes, fona uvare mino, no problem. Call in and the varai mino idzodzo. Tinzwe, fona itinzwe guys. Tinzwe kuti pama soulmate apa what's your thought on this one? Murukufunge chihure here kana chichokwadi soulmate ariko. Yesliner. Hands ariko hawo masoulmate. Ndo chatira kuti wisise. We want to hear from the people vanema soulmates avo. Ndakufana zilipinda apo zakapinwa apo. Vanema soulmates avo ivavo. Ndo vatudza guys, ini ndine soulmate yangu. Nokuti I understand zvinokonda right now vagere nevarume but varume vasingadi. Vagara nevarume vasingadi. Rudo rwakapera udhara. Rudo hapasina udhara. But vangogara. Okay, hanzi read my story. Pane story yanyogwa panapa. All right. Okay. I met him. I shall call him James, not his real name, in 2006 in the UK. I was dating his friend. Unfortunately, my boyfriend left and got married to someone else. I became very close to James. We fell in love. We were inseparable. Very kind, thoughtful man. He was everything that I desired in a man, and we instantly clicked. In 2007, we lived in different cities because I was still in university. But every weekend, we would always be together. He didn't have papers then, and he wanted to pursue further education. So he decided to go back to his country to apply for a student visa. Unfortunately, he got denied a student visa, and he also secured a very good, well-paying job. It was a long-distance relationship. About 3 years. However, I thought he wasn't trying enough to secure his return to the UK, and insecurities led us to separate. He eventually got married, and I also got married. However, I rushed to get married because my biological clock was ticking, and to a certain extent, I was angry with James. I now know I never really loved my husband. Oh my gosh. James and I have been together for the past 10 years. When we rekindled our love, he was always asking and reaching out to me. However, I never wanted to have a relationship on the side. I thought I would be able to work out the problems I have in my marriage. But unfortunately, nothing was ever resolved. I have not been intimate with my husband for the past 4 years because of heretical dysfunction. I have because I have asked for a divorce from my husband, but he refused to give me one, and he refuses to leave the house. I have reached out to most relatives, but they all tell me that I should perceive for the kids. It's not just the erectile dysfunction, it's a whole lot of issues that have caused a breakdown in marriage and breakdown in communication. James and I see each other every day. We go to a holiday destination, my God, where we see each other, my God, for 2 to 3 weeks. We love each other so much. He is definitely my soulmate. We talk every day.
He is always the first person to wish me good morning and good night. We help each other through our problems. He is the first person I run to if I have problems. He is emotionally available for me anytime, and so am I. We love each other so deeply. We just find ourselves in a complicated mess. He knows my children, I know his. I have 4 and he has 4. He has regrets in his marriage, and eventually we plan to be together. I don't know how, but we will. Please don't judge me, and we are not judging you. I have tried very hard to stop loving James, but I cannot. He has tried to stop. He had failed. I don't cause drama in his life, and never will I. James and I have been together for the past 17 years altogether. We tried twice to break the relationship. Like I said, James has marital problems as well. He stays for the sake of his children. And I'm not seeking relevance from anyone. I'm just telling my story as faithful as I can. Right. This is the story of James and his lover. And tomorrow, I'm sure you want to step up. Guys. Right. Hey guys, heyo nyaya mainzwa ndi James uchu negirlfriend yake soulmate ine murume murume mukadzi ane vana 4 iyewo anga ane murume nevana 4 unfortunately he discovered kuti haadi murume uchu. So from the story that means pakachanzi James akabwera kunyika kwavo kunotsvaga some student visa, and I think he was not trying, he was not kuenda holiday, meaning to say kuti ari muno akadzoka kana kuti anobva kunyika kwavo muchinda holiday muchinosangana ikoko. Hey, saka ava vakomana zvakaoma. Mumba umu baba vari kuramba kubuda, havo vari kutozoti hachadiwi mumba make umu. Baba hachadiwi, munhu hachadi, handimaona haachadi. Saka vagara vomba. I'm sure baba vanai vanotourawo because kwai 4 years hapana intimacy. 4 years no intimacy nemurume wake uyu. So baba vandofunga nai vatoriwo negirlfriend yavo kusaidi kwavanonopedzerawo chishungu dzake. Iye mukadzi holiday yega yega anoenda. We cannot hear you anymore. Hamusi kundinzwa guys. Iye anosimuka oendawo kuholiday kuya James achibva vandofa pananzva kwake kukoko vosangana vofara zvokuti vanowisana. James is the first guy every morning paanomuka achimuti baby good morning. Good morning yasatodza kuitwa nemurume wagere naye mumba. Ari kuiwana from another country every day. Saka hanzi what I know kuti we are definitely going to be together. But how, I don't know. She knows they are going to be together. They are going to be together. But how? Maybe the fate that brought them together is the same fate that is going to maybe to make them be together forever until death, maybe. Antimaona. So don't nyaya guys. Hanzi asi baba vagarira said baba obviously ndevane makore vatori munosvi zvinoreva kuti vakatongogarawo havo havana kokuinda kana kuti havadi kudi hatizivi. Right. So tifonereiwo guys tinzwe. Tifonereiwo tinzwe guys. Tifonereiwo tinzwe kuti zvakamira sei nyaya iyi mainzwa munyaya. Saka tave nevanhu 2 pano vane masoulmates avo vari mumarriages imomo vachigara nevarume asi masoulmates avo ari kunze guys. Tinzwewo kusaidi kwenyu kuti zviri kufamba sei. Mune varume vamugere navo here asi mune masoulmates. Unotofila kuti uyu murume utaura chokwadi ndigere zvangu asi is not the one. Ningiwe ukamufunga hamene kuti ndinhingiwe kupi. Ukamufunga unowa kuti ya zvakabhadhara zviri kunyatsa ropa riri kuita kupoila uri kuwa mahlakusani anonzi machi mahlausani ukamufunga. Hanzi baba vane ED saka haichashandi. But I don't think kuti baba ava inyaya yekuti vakaregerera vakarambigwa zveED. No. Baba ava I think vakatongo vanga vagara vasinga. Hati kwanza I realize kuti I don't love munhu uyu. Kuda kuti vakagarisana yanga iri rebound. Akaita rebound pakaenda John. Anzi kuti James aroora. Ndopa akadino
ndopakapinda muna baba vasingavadi akazozvora vemukati. Unfortunately vakabva vazotadzawo kuti haichamiri. Harimona halo kola ndiri raitika njani pamasoulmates apa? Ina hangu ndapinda yapakati live yenyu but tazongopika zvangu pamazoerenga namba pamukuerenga iyi. Masoulmates ariko sisimele. Okay. Ini ndakadana nemukomana wangu ndiri mwana wechikoro ndiri form 3. But anga munhu zvakanga apedza chikoro pandakaita mukomana iyeyo. Then the guy got married ndapedza chikoro inini form 4. Akaroora like zvokutizirwa but isu tinongoti kuroorwa kana takutora zvekuzimbabwe kuroora. Then atizirwa kudaro ini ndakazoroorwa after some time. Ndaroorwa kudaro communication yakabva takabva tatadza kuwana communication between me and him. But iye aitsvaga manhamba angu kumba kwedu because kumba kwedu vaimuziva. But pavakaziva kuti iye ane mukadzi ini ndakaroorwa hakuna akada kumupa nhamba dzangu inini. Vakati hazviiti kuti tikupe nhamba kumunhu watinoziva kuti makadanana unenge uchidei kwaari. Munhu ava nemurume ende iwe wane mukadzi. Saka hazviiti kuti tikupe nhamba dzake nokuti makamboita chihistory yenyu. Then after that nzvadzi yangu munongozivana body sometimes nekuda mari. Akabva apiwa mari ndobva amupa nhamba dzangu. Ndobva ndamuudza ndikati you know what ndakagara ndazvinzwa kuti uri kunditsvaga nhamba dzangu wainyimwa. Ukasvika kubvunza pana mai vangu chaicho kuti kuda nhamba dzangu kuna mai vangu iwewe. Ende mai vangu vaizviziva kuti ini newe takadanana ende waisika mumba kwedu. But zvawari kuita hazvisi right nekuti ini ndamunhu akaroorwa iwe wakaroorawo. It's not good. But iye haana kuda kuzviteerera that time. But ndakangoti arege ndisiyane naye ndobva ndamubloka akachinja nhamba dzisimeri. Ndobva adzoka futi back neimwe nhamba. Ndobva ndangomoti kuramba ndichibloka nhamba dzako I think hazvibatsiri chinhu. Ndika ndingokurega wakadai but I'm not going to talk to you. Ndichangokuignore zvakadaro. Aingoisa mamessage sisimeli but ndaitoignore ndichingosiyana naye. Ndikatosvika pakunetsera hanzvadzi yangu ndikati ona zvinhu zvawakandiparira manje. Kuda kuti marriage yangu inechipararawo here. Ndakati ndakangomupa ingosiwa ndimaimbozivana. Ndikati kuzivana kwedu kandi kwekuti tivanhu vakadanana. Ndopauri wrong ipapo. Dekwakunzi tatiri mashamwari but takadanana. Then ini murume wangu akazoshayika sisimeli. Ndobva anzwa kunzi murume wangu ashayika. Ane mukadzi kamunhu. Anzwa kuti murume wangu ashayika. Ndobva auya akabata maoko kumba kwedu. Abata maoko kumba kwedu isusu. Zvaakaita aida kunyatsoona kuti ndichiri kumuda here or what. Because after ndafirwa nemurume ndakaenda kumba kwedu for some time kunogara ndichimbonyaradzwa because ndandichiri mudiki ndichimbonyaradzwa. So he knows I was there kumba. Kuti kuuya kwakaita ipisini he knows kuti kumba kwedu ndiriko. Then after that sisimeli aingosenda mamessage achingonditi take it easy zvinowanikwa this and this. Apawo sisimeli muza kana munhu wapfigwa kandi ndakazosvika time yekuti I needed someone to talk to because ndakaita time yekuti ndakugara ndiri ndega ndakazvivharira. Because zvakandinetsa kuti wafirwa nemurume mwana my son was 1 year 3 ndafirwa. Apa ndiri mwana mudiki ndakureza mwana ndega all those things. So after some time ndakazotanga kutaura naye tichingotaura nyaya but papasina nyaya dzelove. Tichingotaura nyaya achingondicomforta zvakangodaro ngoti when you are ready to date someone I'm free. Ndangoti unogoti you're free nei uri munhu ane mukadzi. Hausi free zvakanzi you know kwatakabva iwewe and you know what I love you. Even pandakatizirwa ndakakuudza ndikati ndatizirwa but this musikana handisi kumuda. Inyangoti ane nhombo but I'm forcing myself kuti ndigare naye musikana nokuti pane nhombo. Ndakangoti ani munhu ungofamba muchingoti pamasvika mungotere saka ndikoko. Then after some time sisimele ndakazoti now ndahira ndava right after some years 2 years. But now ndava right but aingocommunicate and aitondiitira zvimwe zvinhu sisimeli ngoti aingoti did you see the man I sent you. Inde ndatoona zvangu nokuti zita rake. Ndongoti ndaiona imari yongoti I just help yourself with your son. I'm just taking care of you. That's it. I know it's not easy munhu akafirwa plus wakaita time usina kuwana basa. After wachidzoka kuno kuSouth Africa basa rakazengera chipera futi notowagariswa kuZimbabwe kuti I cannot go to South Africa nezvandichiri. So aindisupport just kungondisupporta. Then takazotanga kuchitaura manje nyaya dzerudo sisimeli. Tichitaura nyaya dzerudo kudaro mukadzi wake akasvika pakubata mamessage. Abata mamessage I think ndakambofona zvangu sometime abata mamessage
Mukadzi akaudzwa kunzi, do you know kuti this person munhu wandakadanana naye first, munhu wangu wandakatanga kudanana naye kuti ndiye munhu wandadanana naye akandibvisa pamene chino murume kana achitanga kurara nemunhu zvezvi handiti mandara virginity makabvisa virginity which means ndini ndakamubvisa iwonga usiri virginity anga ari virgin aiwa inangwa ndunyepa inga ndisiri but iye anga ane makore makati baba aiwa zvemakore chibhomira ikasesineti iwe wakamhanya Unozwa makore chibhomira iyi just not ndandiri form 3 nini ipapo but ndanditisire zvako to be honest zvitaura zvangu pachikoro paharara pachichihamba majurawo saka zvakazochiitika manje akasvika pakuudza mukadzi wake because anga asingadhiliti mamessages ndichomutako iwonda usingadhiliti mamessages because unondisenda mamessages akudharadhara kuti conversation yatakaita that day it was so sweet andimuruzoona ndikamuti kuve mameseji unomaonako otanditi hanzi handidhiliti ndikamuti aukamu munhu nemukadzi asingadhiliti zvikanzi mukadzi wangu anozviziva kuti ini newe tinodanana and I showed my wife your pictures ndikamuudza so mumwe musi mukadzi wacho akandizondiudza ega pachena akati ndinoona kuti murume wangu akandiudza kuti iwewe ndiwe munhu wawakatanga kurara naye akandiudza akati iwe hauna kwaunoenda iwe ndoungatoenda nekuti wakauya mashure memunhu uyu mukadzi achikuudza mukadzi wacho achinyatsa kuudza izvozvo mukadzi ndikandiudza vanhu vandasati ndikunyepa mukadzi chaichese tsineli akasvika pakundibhega muza kuti kundibhega kunditi uyako tigarisane mukunzvina tsineli but inini honestly sineleka inini ndichekuti murume uyu ndiye aiva some chekuti munhu andoda kugara naye ndemukadzi uyu not inini mundinzwisisa not inini but iye ndiye aiti no this person ndiye munhu wangu but ndakangoti hazviiti ndikafamba kuti mukadzi wacho you know what inini zvangu ndechekuti chiro ukada kundibhega kuti ase handikwanisi mameseji ako wamaona ndikatomuti but handisini moti unoramba mameseji achimaona unongoramba munhu mameseji ainawo zvikanzi honest kandechekuti ndikabata mameseji ako mashoko aanondiudza handidi kukunyepera ndinotoona kuti am wasting my time panapa ndinotongozoona ndega kuti ndakagarira mahara tiri mumba but munhu wake waanoda ndeuku aitotala maivhese kuti musi wakati akanonga kupinda mumba akatondiudza kuti ndanga ndina nhingi musi wakati akanonga kupinda mumba akati ndanga ndina nhingi inendiziva kuti madhesi waindaiva nayo zvishuwa ndikangomurambira ndikati no pamandona mamwe magirlfriends noti ini but I knew kuti zveshuwa ndini ndaiva naye madhesi ese ari kutaura iwayo moza ndakasvika pakubatikana sisineli ndikati but vanhu vanoroorereko vanenge vasingadiwo vashungurudza kudaro kubatikana wauda kukona waindofara kuti ndiri kudiwa mukadzi womunhu mainini achikuudza izvo kuti akukubhega kuti murume anondiudza kumbira uitigarisani ako aiwa unohoma zvauzani no even hama dzake ndikasvika pakuapproacha ndikati I don't think so kuti zvichiri right tikatombonetsera tikasiyana nditi but iye airamba achingodzoka nezvokungodzoka vakatoti isusu mukadzi wacho akatiudza isu but isusu tagatai kuzivana kudhara tinzi uri mwana wechikoro but takangoti amene hatizvizivi tongozova kuti ena uri mwana wechikoro hatizivi kuti vakazotanga futi nyaya dzavo isu that's what we know zvokuti vakazotanga nyaya dzavo hatizvizivi but tongoziva ari mwana wechikoro but sofa amunhu mupuruka zvekuti vakudanana izvo hatizvizivi heduwo inyaya dzekumba kwenyu tisinani handidi kukunyeperai murume akasvika pakufa handiti musi waakafa chaiwo sisineli mashoko akandiudza inini andakauudza hama dzake vakashamisika nazvo murume upi uyu wandaidana naye kuti uyu handikuti aiva kuti akaita accident ndobva ashayika but mashoko akandiudza asati ashaya sisineli they were so deep mashoko ainzi anofanira kutaurwa musi waanovigwa mukutinzwisisa akaita accident akararama kana chipatara kana fura chipatara yes
munhu pawakaenda kuvhist avo kwakaenda vanhu handiti ndobva vanzi ati mufonere nhingi achireva inini ndoda kuti mufonere pane zvatoda kutaura naye ndobva vafonerwa vanhu ava ndobva vatobuditswa handiti zvanzi mibuda pane zvatoda kutaura nemunhu so ndakatomuti azowakuda kufa here neozowa kutaura akati in case kana mwari vakanditora ndozvaakatoita ndikati but handiti hama dzako foni washandisa imsure kuti one of your hama yako ane foni washandisa wadi kuudza iye akati iwe zvawandiri kuudza ndiwe uchapasa mashoko iwaya kuhama dzangu handiti hama dzangu dzinokuziva since when ndakabatikana even paakachata paakazoti achisvika pakuzochata nemukadzi uyu kuti vaenda zvokuita certificate marriage musi akachata akatonditi are you sure kuti ndichate nemunhu or no ndikati mutwi unobvunzeni kuti chati nemunhu wari kugara naye chiroti wayo saka mashoko aakati kuti ari kuchipatara naye mati akati kudii mashoko akakudza ende zvinokwadza sei uchiuya kuomashoko nesoulmate ndikazotaura pane hama dzake dzimwe dzinokufollowa makanodhiliva meseji yacho aiwa meseji ndakaidhiliva ini hangu ndakaita kungoudza munhu pafoni ndanzwa kunzi is no more ndobva ndati ndakambonyarara pandakangoti mazhi akati inoda kuti idhilivhwe musi waanochengetwa ndozvifambisa sei ndobva ndaudza mumuzukuru wake ndaiwirirana naye kubva ndiri mwana wechikoro ndikangoti mashoko atoda kukudza akataurwa sekuru wako akati pane musi wakapa munhu foni kuti andifonere inini akabuditsa vanhu panze ndikataura naye pane mashoko akandiudza zvaba akabuditsirwa panze I don't know kuti wanga uriko here wanga usiko mashoko iwaya ndoandoda kutaura akanditi mazheni ndaita mudiki woudzani ndikangoti iwe ndowatokwanisa kuudza kuna mama ndokwanisa kuudza ndobva ndamuudza saka iye ndiye akazosvitsa kuvakuru manje mashoko acho newayo alright saka paakashayika how did you feel iwewe because obviously soulmate yako unotonzwa kunge part of your side raendawo how did you feel ndakatokumbira 1 week off pabasa munhu akatanga kundiudza kuti ashayika ndimai vangu because mai vangu inini moza zvekuti kumalocation nenge muri musame street handiti and inini handisi munhu anogara ari like pawhatsapp always like pafacebook ndogona kuenda kana muri palife because ndinenge ndakaisa maearphones ndichita basa rangu then pawhatsapp ndozokuenda pawhatsapp maybe manheru ndachaisa basa or palunch or pabreak but handisi munhu wekuti pawhatsapp zvezviya kuti always am on phone pawhatsapp so mama vakazoti akova mari kunyanya ndibhasa kudai asi pane zviri wrong kumba here mwana wangu chii ndakaita worried so pandakazovhura whatsapp ndichoti mama vaisa voice note ndo vakandoudza ndikati kwemi munogomanya kundiudza zvinhu zvakadai nei vakati nyaya yako tiri kuiziva nyaya yako yakasvika munzeve medu kuti wanetsa iweyo wanetsa mukadzi wachona akakomplaina kunoko because ndezvemarainika akanosvika kanokomplaina kumba kwedu mukadzi wachona ivo mama vakasakuudzawo iwewe vako kuti mukadzi womunhu auya pana ari kukomplaina munhu akandiudza isister yangu ini mama aona kundiudza isister yangu ndiye mama akafonera sister yangu ndo yakandiudza akandikati ina ndibodiri kunyeperai inde zvekungoti but noti kuti toda kuparadza imba yemunhu vakati komukadzi ndikati iye akadhi anoudza mukadzi mashoko akasingaiti manje ndingamuita sei ndikati ina handisi handifoneri mukadzi wake ine handamusori kambomufonera handiiti izvozvo but iye ndiye anoti akabatwa mameseji oudza mukadzi wake mashoko anomubaya manje ndingazviita sei saka wakaenda here kufuneral because soulmate yako haingazi kusingaonika akoko nemirohoni mukadzi wacho saka udzii pakavigwa zvinondomaziva wakazopasvika sei takaenda sesinete ndakazoperekedzwa okay saka alright main question yangu now because of mashoko aya tisinedika zvakazoita kuti ndisvike kumba kwako because vanga vakuda kuziva more kuti chii chaiitika and ini ndaitoziva zvakatowanda manje kukunda mukadzi right saka my main question of today for you to you ndeyekuti after soulmate yako yainda sezvo chibhilbo chakaiti soulmate yako yainda handika obviously sekuti ungoti soulmate yake soulmate yaitoudza secret laka mukadzi wake akakupota achidzoka kuhope munhu uya uchitomuona vakawanda zvandinonzwa inini vanochishungurudzwa nevanhu ava handiona se on your case yakutaura iyi kana kuri kuSouth Africa kumatswana anotogezeswa munhu yeye hamezi kusoma kwedi kumashure ati hatizviti vanotogezesa kuvakarura pane this guy
ini pane this ndinganyepa zvangu sisimeni. Yes, ndakamboita breakdown. I think for almost a month. Musi watakazvinzwa kunzi ashaika. Sisimeni ndakapera simba. Ndakagurika masimba kudai ndikangoti no. Ndikandiudze Mulungu kuti can I take a leave, 1 week leave. Ndobva ndamuudza ndobva nditi it's fine. Ndobva ndaenda but zvakatora time. Uye hangu kwete kuti kundinetsa kuita sei. Munhu akatondinetsa sisimeli inini. Murume wangu anga akandiroora inini. Ndikasvika pakutozoitirwa chivanhu. Aita seiwo murume wako kuti murume wako ndiwo dzokai kugara muJoburg. Amauta zvokugara muJoburg kana maka muchiziva magarire muJoburg. MuJoburg mtown tema. Munhu ataishiya naye flat akasvika pakunditi munenge muchimbotaura nani inini conversation munenge muchiita. And even I was not aware of that. But akasvika pakuzobvunza kuti munenge muchimboita conversation nani. Ndikamuti conversation kutaura nani handitauri imwe mazuva ndiri ndakangozvinyarira wani ndikutozvifunga kuti ndokuita sei neupenyu hwangu ndakasvika basa randiperera nekuti ndakagarisa kumusha because ndakati nguye kudzoka kasi simeni zvakaramba kuti ndidzoke kuno kuSouth Africa ndichiti ndinotagira pai mumba muye here futi mune mamemories ese. Mukadzi uyu ndakazonditi no mune zvamunotaura akatondiudza akati do you know munoita maconversation ekuti ukutsvaga bhutsi yako unondibvunza bhutsi yako ndina ndakaipfeka wakadzibvisa ukaisa pai. Ndikati inini here zvikanzi mune maconversation hobho amunoita imini but I don't know kuti ndechitaura nani. Munhu anotaura ndimuoni or munenge muchingofunga henyu zvamaitirana nemurume wenyu kudhara sezvo murume wenyu asisipo. Ndikati handisi kuziva zvamuri kutaura. So akazosvika pakuudza sister yangu ini yandishanyira akati munina wenyu anotaura akamuudza ndisipo. Tita yangu ndiyakazondiudza akati iwe mainhengo ari kuchioreta maconversation nemunhu wavanenge vausingaoni. Handiti but havasi kuziva kuti chii chinenge chiitika pauri. Ndo paakazoti kana pane zviri kunetsa unofanira kutaura because kana mwoyo wacho usiri kuenda hauendi. Then vakandiperekedza kumasowe sisi vangu ndikasvika ndikanzi neziso rekiti riri pauri. Ndikashiya kuti zvinorevei ziso rekiti inini. Ivo ndasvika pakuti ini ndakunyatsobvunza kuti ziso rekiti ramukuta zvinorevei chii. Vakangoti ndoda kukubatsirai. Then ndakazobvunza mbuya vangu ini ndikana ikoko kana munhu uchinzi une ziso rekiti nenge rakutarisa zvinorevei. Gogo vangu ndo vakazonditi uya kumusha havana kundibudira pachena. Vakangonditi uya kumusha. Ndaenda kuZimbabwe ndo pandakazosvika ndikaudzwa kunzi murume wako ari pauri pese paunenge uri anenge aripo. Achidei ivo vakangoti kana kuri kuti munhu anenge asina kunetsi zvezvokuti kukutocha nditi which means munhu wekuti akaenda mwoyo wake uri pauri. Vakazoti even kuroorwa chaiko zvinotokunetsa kana mweya wayo ukasabviswa mweya wake ukasabviswa pauri haufi wakaroorwa ende varume vanotokusema. Ndiye munhu akatondinetsa iye sisimeli. Unambosemiwa wachitotanga paratori kwakatouya. Sometanga kutouya akasika unambosemiwa iwe sorekita nambochandara. Why? No, because murume wako achipazve pawatanga kutopinda paka dzinopedza kuchema 2 years. Sometanga akatomirira. Aiwa, andimuri kana pane point sisimeli. Uyu isomete but ina somete yake sisimeli. Andimuri kunzwa. Unogozviramba sei kuti haisometi yako iye akanga achiti someti yake aiuya kuda. Andikunombura tato kuti munhu uri mururori hwane but mwasimo zvake ndo zvaivapo. Okay. Alright. Ndo zvaivapo nekuti aiuruda kwewega iwe. Alright. Ndo zvaivapo kune uyu manje uyu. Ende uyu ndakatombudira pachena. Zvokuti acho munhu anga ane bhegi. Katautaura nebhegi vaivaya. Ndikatomutika next time ndikatomuti mangwana handidi kunzi wainidyira bhegi usingandidi ini ndiri kukurira pachena kuti ita zvemhuri yako longa usingamudi. Ndaitombudira pachena ndikati zvese zvari kuudza mukadzi wako kuti unochidza mukadzi wako this and this uri kutosipedzera nguva yako ende kutomushungurudza nemunhu asiri pauri. So mukadzi maramba nanhasi handotengesa kuti ndinoya pauri. Ndosva ndakatomiita inini munhu aiva somete kuti aiti uyu munhu ndopakuzonzi uya yaka ini dai ndakaroorwa naye sisimeli handiti ndopakuzoti ndaizomuhurira manje ati maona.
iye akabatirira pandiri ini handisi kumudaka indotsvaga mumwe munhu wandiri kudawo ainopisa iwe obsession chaiyo ndo zvaitozoitika chokwadi aiwa thank you very much Kola nekutiudza nyaya yako. Thank you guys, another soulmate. Thank you very much Kola, another soulmate guys ataura nyaya yake inenge kutityisei hayo, but at least we are learning. Pane vakawanda vari kufona, right? Regai ndichekuteedza makosi timbonzwa nyaya dzemasoulmates. Hi, soulmates. Yes, it's Mary. Yes, Kwela, zviri sei? Tiri bo ndabva ndaita vaenzi manje kuti ndichitaura ndozofona kana vaya. All right, upanobuda manje vacho. All right, that's fine. All right. Waita vaenzi rikatimboenda panext. Hello, soulmates. Not a problem. Ndine munhu wangu wataidanana tichiri kuchikoro nemunhu iye takadanana ndichiri kuchikoro ndatiri form 4 iye anga apedza ake chikoro. Saka mukudanana umu semufana mudikiwo abeno anga achiriwo pakutarisa-tarisawo ndobva anyenga mumwe musikana anga iri shamwari yangu yataidzidza tese musikana iyeye. Kubva vandanana nomusikana uya kusvika pakuroorana nomusikana iyeye. Akaroora musikana uya ndobva ndaendawo kwandakaendawo ndikandoroorwawo zvikakonawo. After a couple of years vatasangana nemukomana uyu anga amurume manje. Abva ndatanga kukandawo mashoko kudini bva ndandiri single. Pachatsva paya tikatanga kudanana asi aine mukadzi wake. Nanhasi I think tatoine 6 years tichidanana nomunhu uyu. Asi ane mukadzi wake. Mukadzi wake tinototaura nemukadzi wake dzimwe nguva tinotoenda for lunch haatombozviziviwo mukadzi wacho kuti ini nomurume wake tinodanana. Saka ndakamubvunza ndikati saka mukadzi wako akazvibata uchati chii? Iye akanditi iye anotozviziva kakuti iwe ndiwe wakatanga saka hangaiti dambudziko. Tanoziva kuti iwe ndiwe wakadii wakatanga. Saka in other words mukadzi anotozviziva kuti maidanana kudhara asi anoita friendship newe hako achiziva kuti maidanana. Mukadzi anozviziva kuti ndakambodanana nomurume wake tichiri kuchikoro. Iye akadanana nekuti infact ndingatoti iye akanditorera boyfriend nokuti taidanana semukomanawo maziso aingomanya-manyawo. Saka akangoonawo musikana yandokubvuma. Saka uri pabatika neshamwari yako? Yanga iri shamwari yangu. Akaroorana vakachata vakaita vana 3. After a couple of years mumwe wacho atokura mwana wacho. After a couple of years patasangana futi rekindled tikatanga kudanana futi. Up to now I think tatoine 6 years tichidanana nemurume uyu asi mukadzi wake tichiri kutaura shamwari yangu tinotowirirana but hazvizivi. Right. Saka apa tingati masoulmates here apa kana kuti first lovers. Because pane first love yekuti munhu wakatanga kudanana naye ndiwe antika then pozoita soulmate. I don't know how to differentiate the two. I know, but the point yacho ndeyekuti our love is so deep zvekuti zvakazvitaura Kola pafoni apa zvekuti there are so many things zvake zvandinoziva that nobody knows. Zvandinotoziva about him zvaasiyo. Oyo. Zibai zvaasingazivi zvandinotoziva. Dzimwe mari dzake dzinotochengetwa neni. Nai mari we. Vana vake firstborn yake inotoziva nezvangu. Firstborn yangu sometimes inotouya kuzorara kumba kwangu. Inotoziva nezvangu. Saka mwana ari kuziva chigirlfriend yakudhara. Musikana mukomana.
mukomana nehama dzakawanda dzinototiziya. Mukadzi aishuwa asi. Dai aizviziya itaipi yekuti nyangwe akazviziya haangatopenga. Itaipi yandombi nokuti ndomuziya akaishamwari yangu. Itaipi yekuti akazviziya. Saka murume ari kuti musi wazvinobatwa what's gonna be the way forward? Haana basa nazvo ari kuti musi waachazvibatawo ndomuudzawo kuti asi unozviziva kuti akatanga ndiyani. Apa your life is so deep. Kuti iye aizviziva kuti ndatora boyfriend yeshamwari ko kuzondikoka kumuchato akanditumira invitation card kumuchato womukomana waanoziva kuti akanditorera mukomana wangu. Ukatoita? Hatina kuenda. Taenda seisisimeni takarwadziwa of course. Apa your life is so deep now. Iye aripo aziye. Love it. Kutopengesana zviya. It's been 6 years now. Pamwana kuziva chiri kuti mwana mukomana yake pamwana kuziva asi Yeah, zvakati omei. So saka wadi kuchiudza murume uyu kuti muchingoita zviri sister wives achingozviita official because zvakazoipa kuti sikamone mwenzambo makukwadzana manje zvinani achingoita chingomudza aite official hati magara mamuchingosheya kubva muri vana vadiki muri vasikana makangochinjana ngachingozviita official mungoita vakadzi ake mese murege kuita zvokubatwa muri kuita izvi. Marika sisimeli. Magara muri kutongorita wani uripa wamarika uripa wani kona. It's really quasi. I think it's different. Kuti kana zvazo official. What official? It's not officialized. And kana zvango officialized wachete zvangofanana nezvinenge zvirungu zvamurungoteka zvinhu because you're just doing everything that is being done nemukadzi wacho. Handona or even more iwewe. Handona to the extent kuti vana vakutoya zvaramba kwako. Handona so mutori pabarika pana the difference is the same. Mutori pabarika kola. It's just that you want to see him but then let him officialize. Beno, I am between a rock and a hard place. Are you sure this is not revenge diaries call? No, because I can't run time. I can't so catch it. It took me a long time putting deep for me. It took me a long time, but he was very persistent. I think it almost took a year and a half putting deep for me. But nezvaindiitira zvacho he was always there. Kana ndikaita problem unanga he was just there. Zvototi maholidays tinoenda maholidays tese tichipedza 2-3 weeks tiri tese on holiday. Yeah. I don't know. But nhangu ndikutongoona kaga zvichingoita zvazvo official just to avoid zvichauya kumberi maybe mapanga kana mishonga kana chii ngazvichingoita zvazvo official. Because as long as it's a secret like this kutaura chokwadi kola munogona kutotambwa yakapenga mugotofunga kuti hasi kuziya mukadzi achite zvitanga bharadza chiziya. Since mchimboenda kumati munomboenda kulunch mese one ndira mtoenda kulunch mese kuti muchaisirwa acid mudrink. Achipretenda you never know panozozviziva achipretenda kutozviziva achizviziva. I think inini kozvinoka ndinopa ndakasvika iko zvino paseji yekuti ndofunga chero ndakaziva handona I wouldn't ask, I won't ask. Munhu akati ndiende kulunch tinotoenda nekudhambiswa nekuona zvakwana ndopa ndakatosvika pachigidha gore chekuti I don't care ndopa ndakatosvika saka be very careful zvinogona kudaro. Type yacho ndinoiziva haisi type yayo kuti inonyarara haisi type yokunyarara itype yokuti akatorwa pakanoita hondo toita hondo because chandiri kungoona hisi ana chandiri kungoona pakupedzisira kwegame achazongosiva and I think it's going to be nasty. Zvinani kuti muchingobudisa. Well, eventually I know kuti eventually achazviziva. Eventually I know she's going to know. Yes. No, my and when she knows what's going to happen. I think I just told myself I cross the bridge when I get there. Okay. Kungoti plus what unechipinda Korea saka muchangosangana pabridge iroro. Rekwasave.
I'll cross the bridge when I get there. I'm not saying kuti, I'm not glorifying, of course it will be, I'm not glorifying Chuhuri, and it's not anything I would prescribe to anyone, but those people. I'm not saying, yes, I'm not saying kuti, it's a good thing, but those people. Right. Thank you very much, Okola, for being honest. Thank you for your honestness. Thank you very much. All right. Guys, one thing for sure, guys, these people, they are coming to share their stories, right? It's their stories, no story. So that chikumbira kuti se platform yedu yatinoda tose antika yatinotaura zvinhu zviri kutoitika mukati meupenyu hwedu ka. Let's not tuka vanhu ava. I know kuti vakadze vanhu, you are going to be angry, you might be angry, obva watrigwa maybe nezviri kuitika mukati meupenyu hwako vanhu zvakabvetana kuti obva wapanika, but these are their stories, guys. We like it or not, we might not like it, you might not like it, but ndizvo zvitoripo as we speak. Ndo zviri kutoitika kuno umwe haminoti ani, but zvipawe ndiwe ndo zviri kutoitika. Antimaona. So yes, you can say muono wenyu antika muono ngautaukwe, but ngatisegei kudi, ngatisegei kutuka antika. Thank you very much. Hello, Kola. Hello, Kola. Yes, Kola. Mushe kanjani? Mushe ndandisi kuteerera live yenyu, very informative, and I agree nekuti we listen, we don't judge. Yes, but kuda ngotaura opinion yangu panyaya yemasoulmates is Smelly. Inini hapo, I'm a firm believer yekuti I'm a Christian, by the way. I believe kuti Mwari vanoda zvinhu zvakanaka for vana vavo, first of all, and ndichibhesa nenhikirikini nebelief iyoyo yekuti Mwari vanoda zvakanaka pavana vavo, and looking at the number of people varoclaima kuti tine masoulmates ivo vari mudzimba, and they claim kuti munhu wandinaye mumba uyu hasiri soulmate yangu ari kumba kwake nemukadzi wake. Ipapo I beg to differ. Handifungi kuti Mwari vangapuse mupusiro iwoyo wekuti vanosiya vana vavo vachingoenda nevanhu vasiri masoulmates avo, vachingoroorwa nevanhu that they are not meant to be with. Mwari vachingotarisa zvavo nekunamata kunoita vanhu, nekunamatira mamarriage kunoita vanhu. Inini hangu, I just feel kuti we are justifying Chiuri. Honestly, tinenge chingoda kujustify chiuye chedu kuti ini ndakaita vanhu tu sisine ndiva ndakabhiliva kuti masoulmates angu. Ndakatomboita time ndichiti no, but munhu yakazonoroora uyu sei aifanira kuroora inini, ndini mhani soulmate yake, my soulmate, you know. But looking back at zvinhu zvandaitarisa, zvandaishandisa kuti ndizotaura kuti munhu isoulmate yangu ka, Sismeli zvinhu zvacho zviri very stupid, very toxic things. And that's the reason why I did not end up with those people, because I was my soulmate. The person that I'm with now is the person who I'm meant to be with. So sometimes pane mamwe toxic traits atinotora tobva tamaglorifya, tobva tamaita kunge zvinhu zviri positive, tobva tati uyu munhu ndiye anga ari soulmate yangu. But inini I firmly believe kuti Mwari havangaite stupid kuti chova vana vavo vakawanda kudai vororwa nevanhu vasiri kufanira kunge vakavaroora, vasiri kufanira kunge vainavo. Why would God do that to his children? That's what I'm saying. Handisi kujaja, please, vanhu vari mucomment section, ndapotese handisi kujaja, but I just feel like tinojustifya uipi tichida kuhuita unaki. And also I think kana munhu, if you fall in love with someone and you feel good, this person is my person, just be truthful kuti I fell out of love with this person that I'm with, ndasanga nomwe munhu tikumuda, you know, kwete kuda kuti hanzi soulmate, like kuti kuda kutaura kuti Mwari vakaita zvinhu zvisiriri izvo, you know. And people are not trying hard enough. Pakangoita ka problem munhu akutoenda kusiyira kutonobvura branch and then end up saying branch rangu isoulmate yangu. Saka inini hangu I believe kuti hakuna zvemasoulmate Sismeli, but this is my opinion as an individual. I also am open to hearing what other people are saying, but inini as an individual I believe kuti hakuna zvemasoulmate. We are just trying to justify chiure chedu kuti because ndazofalla in love with another person saka ndakujustify ndanzi ndiye soulmate yangu, but handibhilive kuti zviriko.
Thank you, Sismeli, anytime. All right, thank you very much. Right, ndakapinda wanza hakuna tiri muri kuglorify chihure, hakuna soulmate yakadaro, vasikana miswai ndikola adaro. Rega itinzwe vamwe pamasoulmates ipapo. Pamasoulmates madekona anhasi maswera sei? Yeah, Sismeli, I think tikuraska topic. Soulmate soulmate, I think vanhu vekuti amukwanise kusiyanyanya kusvikaita sei. Munoramba muchingotsvagana, so pane magnet iripo so yekuti vanhu vanoita sei amusiyana ndete. Kozoita anonzi masoul ties. Masoul ties, this is a spiritual, intimate way of finding each other. So vanhu vari kumixana pausoulmate apa, because kana makanzi muri masoulmates hautomborore umwe munhu kana kuti hautomboroorwe neumwe munhu, munototsvagana chete. Ndo vanhu veva munoona mumwe anenge achirohwa stereki but vachidanana stereki havatombosiyani, kana kuti nyangwe umwe wacho kwaanoenda umwe anotoendawo chete, havasiyani vanhu ivavo. So and I don't understand kana chinzi soulmate akazoroorwa uko umwe akazoroorwa. I don't want to judge, as what the other lady said. I don't want to judge. And then the next is Vavane Christianity within soulmate. Even God made these soulmates. God made two people to be together. And if people are ordained before God to be together, these souls are made to be. Ndoanonzi masoulmates anengagadzirwa pamberi paMwari. So I think we all have our soulmates. Msaka mama marriages achigara 50 years or 70 years. Atori masoulmates. Vanhu vakatongoiswa pamwe chete, vanhu vasingakwanisi kusiyana. Nyangwe pakarorwa nomwe munhu vanotosiyana chete, vanodzoka chete pamwe chete hapana kwavanoenda. That was my opinion on this. Right. Thank you very much, Kolani Mono. Thank you very much. Kwanzi uri confuse, there's two. Kwanzi mazhinji masoul ties, haasi masoulmates. Masoul ties ndo azhinji ari kutaura apa, hanzi masoulmates havatosiyani chero zvikaita sei, vanenge vachingotenderera vachingovese chero vakadini. Hello pamasoulmates. Yes, man. Yes sir, that's my sister, sorry. What do you say? Inini avakutaurwawo anenge ma-ex-boyfriend. Okay. Handifungi kuti ma-soulmate. Because soulmate kamunhu kuti you know each other, maybe muri vadiki, and then you get close and you've got a deeper connection. Maybe like makambo memusina kudanana, but so you end up muchidanana. Mamwe ari kutaurwa panapa ma-ex-boyfriend anozoti mabita ex-boyfriend. Ex-boyfriend aya kuti anenge aida kukutsvaga kuti uripi, iwe wobva waentertaina munhu uyo, wobva watati soulmate yangu. Hakuna zvakadaro Sismeli. Munhu iko zvino wandakambodana naye 20 years ago, ndikaona hai yake ndakati soulmate. Right. These are 17 years ka. Ma 17 years old ka. The other lady actually she was 17. The boy was 22, right? And now murume ane vana vake 4. Mukadzi ane vana vake 4. Mukadzi is married, murume is married. Yeah? But they are still, you know, because they believe they are soulmates. You are the one. She is the one, but shame on them. Sorry, but most vati ex-boyfriend yangu ikanditext baba ndikamuudza kuti murume wangu anondidai. Do you know a shoulder to cry on? Saka inditofunga kuti sine deep connection. Apa ndoda kunorohwa pepa 2. Nditofunga kuti soulmate yangu izvo iye akainyangira yaona. Ini chandangoona mumba murume wangu wazodai ndakutoti soulmate. Hakuna soulmate yakadaro. Vanhu vama-ex-boyfriend vane ma-soulmate guys, for night ndema-soulmate. Ma-soul ties ariko, but ma-soulmate amuri kutaura ma-ex-boyfriend. Let them keep on calling ka. Kana pazoona soulmate mozotuudza. Ma-boyfriend avakuziva kuti makabuda kunze kwenyika vakukudai because ari kukwangwaya kuZimbabwe. Thank you, Sismeli. All right, thank you very much. Right. Hello, my soulmates. Oh.
Let me try to go back. Right. Parikuita ma-soulmates nema-soul-type. Kwanzi ma-soulmates nema-ex-boyfriends. Hello, ma-soul-type, ma-soulmates. Okay. Ini dah aku sedang dengan Mas Wes. That's great. I was just saying. Oh my God. Anyway, ini aku sedang dengan nyaya soulmate. There's all kind of one it's a WhatsApp group, guys. As the point that I'm seeing that attachment in soul. I'm so sorry, lose it. Christo and I cheat. You know, it is same WhatsApp group. The experience the way. You did let's call that the WhatsApp. Anyway, it is what. Funny time and I shake it on the Saga. Those days I was in South Africa. Then I honestly to the Danana. But ndakazonoti munhu angaende munhu wake vaiti vachidzokerana kana zvanetsa uya kwandiri mazvona saka inini maybe ndogona kuti time yaanenge andisiya maybe ndobva ndasangana nomumwe munhu wototanga kumhanya nebhora but paanongotanga kungofisha chete ndabva ndasiyana nemunhu yoya mazvona ndobva ndadzokerana naye. Honestly inini I realized later kuti inenge full time mazvona and I worked so hard kuti ndi-break semukristu I had to fast because ndaiti kana ndiri kubasa kuna mwana waizoti iwe ulive aunodyiswa nemuvhende here ndozolive aunodyiswa nemuvhende aunodyiswa here but ini ndavati ndasinganzwisisi zvinoitika because akangofichera angoti hey zvese zvendaita ndaibva ndasiya so kuti nditi isoulmate ndinodokenge iri soul time both together nesoulmate. However mwari zvavanongoitawo ndakazoroorwa. Guess what? Remember ndakashanda nemunhu 2014 tichingoita ups and downs and then I had to pray kuti mwari I don't want this and it took me a while kuti that code ibreke. Ndauya kwendakauya kunoko ndobva ndawanikwa. That same person he had to look for me again. Ndoso tai ndoiti kuti ndosa but he was not talking apa panoti ndarorwa he's featuring akutora kunze kwenyika akuda kuyakoda tuma pounds tumachia but this one I never really bother. I don't really think kuti maybe anga kuti ari kuwirira mari kana kuita sei but ndinoona hangu kunge kuti inyaya masota and of which kuti tikadauzvibatisisa chaizvo nechristtian world zviri very deep and spiritual and ione sekuti unenge wakaroorwa somewhere zvinenge zvida kuti iwewo marriage yako isangogare zvingoparaga and go back to that person oita futi zvaaita dhara achingobika mapoto ake achienda achidzoka. That's how it will always end up being. Hapana chinombobuda nenyaya idzi dzekuti mamwe masoulmate. Why is it you're not together? If you were meant to be together. So are we then saying kuti soulmates ririko but hakuna chinhu chinonzi masoulmates? Because I believe they are there. Me, I believe they are there. They are there, similarly, but pane pamwe pakutika unobvuma kushandiswa ndinozoona hangu ngezvinezvo kana zviri outside your marriage. I don't think it's still a soulmate. That soulmate, if let's say you are married to somebody else and then you are hooked with somebody else out there, connection there's something that is not right with the word soulmate there. Why are you married with somebody who is not your soulmate? Why did you end up being with somebody who is not your soulmate? Is it not in our heads that we are creating it to be when it's not supposed to be? Remember, what you think is what can happen in your life. I don't know. Right. Thank you very much. Thank you very much, Kola. Hey, but not really more kasiyana guys. Miono yakasiyana mirai pane statement ndachakufona. Right. Ndachakufona cause ndingazobatwa voice. Indakadana nemukomana wangu when I was 16 and he was 19. This guy was my first love, my first hug.
kiss kubatwa mazamu zvese he was my first, but atinamborara tese back then. Takazoitwa separated nekuti iye akazoenda kuchikoro out of town ende taive tisina mafoni. We lost contact for about a year, then ndichibva ndaita move on, but deep down ndaive ndichiri kumuda. We had dated for 3 years. Paakadzoka akawana ndave neumwe mukomana who is now my husband. Fast forward ndakabva ndaroorwa nahabi wangu, but my soulmate airamba achingozama kuita reach out but ndichimubloka. Akazororawo munhu wake 3 years later, but still airamba achingozama kuti tidzokerane indichiramba, because I didn't want to cheat on my husband. I never stopped loving this man, Sismeli. Kubvira patakaparadzana over the years, I would dream of him in those soulmate yake chaiyo. I really missed him because I didn't know before we separated. Now ndavene 18 years narorwa, and my husband noyatsonzwa kuti I don't love him. Sema did I my ex. Jobva zvawedzerwa nekuti he is a serial cheater. Right, ngatipadai true. Serial cheater. And arokombewa na ex. No, I say soulmate yako munhu. I'll give you one. That is it. My is a serial cheater. 2 years back, my ex reached out again, and we started talking again after almost 20 years. Sismeli, we rekindled, and my rekindled with her name. We rekindled our love, and it scares me sometimes. He's married, and I'm married. We have mutual respect for each other. He pays attention to me. Takes care of me financially. We laugh, we cry together. We share our deepest secrets, joys, and fears. Takaita gorerese tichiramba kurara naye, but aisambondisa pressure. He was so patient neni up until I give up. Tinonakirana. Guys, tinonakirana sisi zvokuita kugwina. Panogwiniwa guys. Zvokuita kugwina chaiko. My husband ndotoita kutatarika kuti nditote, but with my ex, with my soulmate, everything is so effortless. This man wants us to have a child, kuti badadzokama, but ndikuchka. We both have problems in our marriages, and we don't know. Wait, I'll call you back. Let me finish reading this. Okay. We both have problems in our marriages, and we don't know if Chapela say he's the first person to say good morning to me each morning. He checks on me throughout the day. I respect his wife and he respects my husband. I'm man of the Chapela. Guys, right. Kuona kwangu asi muono wangu antika hausiriwo muono wangu munhu ari kufona. I'll call you back. Kola vari kufona, I'll call you back. Rega ndikutaridze apa haisi soulmate yako ushu munhu. You know why? Wakamheka mukati mwemoyo wako munhu uyu waimunda, because wakati wanopinda mumarriage imwe yemurume ona wasingasadi iko zvino izvi, you compared your man, your husband, and this angari ex wako ushu. Anti unoziva kuti kazhinji chinonzi first love, munhu anonzi first love anodhanganisa mumusoro. Andowana. So when you got married, paifona chizama kuti reach out uchiramba iwewe anditika ndinga soulmate yako ivi ipapo ungade wakabvuma. 2, wakazoti murume wako papa wakatsaukana naye nemurume wako chigara mese anga asingakunakire. Handi akatombokunakira murume uyu, asi usati wabvuma kutaura naex ka. Wakatsaukana naex apa ndopokuona kuti murume wako hauchadi handika ende haakutotesi, because pfungwa dzako chinonzi sex mukola. Kana uchiita sex nemurume wako handika, kana pfungwa dzako dziri pasex ipapo handiwana dzinongoita zvega. Andowana chero chinenge chisingagoni chiya murume unotongowanza kuita kugonera because pfungwa ndo dzinoshanda pasex. But now pane mumwe munhu ari paside handika, uyu murume uyu ari kumukama kuseni achikuti morning babes waswera sezvo wasingaiti nemurume wako anotokaita problem and anokupa a listening ear because he knows that you are married. Anoziva kuti une murume, and by so doing iye atori kumba kwake. And as much as he's telling you kuti ane ma problems, you might find yourself nema problems. But munhu akatonyengawo
And right now mukadzi ari busy kutozvona kuti murume anenge akanyenga somewhere ari kuzama kutsvaga but hatooni kuti munhu akanyenga papi. Aiwa, mira chipo mira ndipedze mira why uzochiti haasi soulmate andiwana right zvadaro kuti waiti kuti haasi soulmate zvakare andiwana saka paanenge akarara nemurume wake chakuita kuti asafile murume wake kuti asatoti nechekuti pfungwa dzake haachadi akazviudza kuti uyu munhu hadhimuni haachadi murume because of the other party iripo pane mumwe munhu aripo kapi saka obviously haungambodi vanhu tu zvakafanana guys ngatitaure chokwadi saka haachadi uyu saka chero murume akamubata sei unotorwa kunge uri kubayiwa haachadi asi akaenda kune uyu ndokune mwoyo wake ndokwaanoda anomuda handiona hazvino kuti soulmate yake anomuda saka akangononzi gumwe kudai kungonogumwa kudai anobva atodi anotota because ndokwaanoda uku ani mazviona ndokwaanoda uku so kuti pandaita kuti ndichinini haisi soulmate yake ndepekuti paakamuvinga pekutanga handika achangororwa musikana achimubloka achiramba handiona murume akanga asingamunakiri here neanga that was the good time yekubuda mumarriage imomo but she persevered in that marriage singanakiko zvinoi akanga aramba arimo kusvikira azobvuma pare paya ndopa zvakatanga kuona pakatanga kuona kuti mumba umu sex nemurume haiswi murume uyu hachamudi sex haachagoni murume uyu asi akachipinda marriage akapinda nemurume uyu achitomuda handiona achitongo saka tikataura chokwadi guys ngatiudzanei chokwadi this is not a soulmate iyi haisi soulmate kana manzwa explanation yapiwa yakakola yesoulmate kuti chii chinonzi soulmate ungadei manyatsa kupapata mapanzwisisa mumarriage haasi kugwina because haakachadi ane piritsi pasaiti guys izvo zvokuba zvinonaka zvinhu zvekuba zvinonaka udzai mwana kuti umuzoti usabate stofu inopisa anoramba achitangonobata kusvikira musi waanotsva ndopanzwa kuti mama itaura chokwadi apanopisa ukamudza mwana kuti chakati usabati chawamudza usabati chinhu chaanoda ukasiya kwawadza masina paatori anotora semuswitira wati ino usabata iri rumi ndora anonobata asi akafanana neari patebhura apa hapana soulmate apa haisi soulmate haisi munachiso iyi haisi soulmate yake kutaura chokwadi asi kuti pane lust it's called lust hanimona pane attraction pane magnet iripo pakuti uyu hachadi uyu murume wake mwoyo wake wave uku you cannot save two masters guys with one stone azviti kuti chinhu one ichi toseva varume two ugodanana navo vese hazviko mwoyo unotobva pahwani zvikuru sei kwana mukazoita afe murume wagwanda ruzi because mwoyo wake unoinda nechinhu kudai kuti kuinda kune umwe munhu hasi moyo pasina nechinhu chete never hakuna mukazanda kunohura achindangohurawo zvangu but ndoda murume wangu inever. The moment you go and open your legs and you remove your pants for another man, kumurumo kwa uchadi. Do uchadi, do chokwadi. Imi guys, tu warume mukadana nawo zvirife kuti uchibuda uku wanona kigwa waenda uku wanona kigwa hakuna zvakadaro guys. Hakuna zvakadaro. Sorry mningina wangu, but this one is not your soulmate. This one is not your soulmate. Unless maybe what goes to that you can mazorora na magara mese then you come and tell us kuti tagalisire munhu netezoti soulmate yako. Unogona kunobuda kutika ne last ugosiya murume ugosiya mukadzi munogara mese ka mugotedza kuti 1 month. 1 month kudai igoramba pera asi maidana zvokuti muchita iyo weekend yamukutaura imakendro enyaya muchita makendro mwaruko nawo mazonzi chigara imese under one roof hamiti mwedzi which is to murume wake uyu itori serial cheater animaona wanogara naye asingapite sunu itori serial cheater saka kugara nemurume serial cheater guys mwoyo unopera werudo kutaura chokwadi rudo runombodzima saka adziwadzima kudaro now she's finding solace in the next guy ari paside because kumba kwari kuchitirwa
ari kurwadziwa murume wake is not thinking about the wife ari kumurwadzisa every day paita munhu ari pastand-by handika ari kumupurudzira ari kumuza kuti don't worry it's gonna be okay handika uri kusvika chiimbwa iyo ari kutohura kutohura mukadzi akadai so uyaiwe ndikupodzeni handimaona so obviously mwoyo unoenda kakune ukuku sero chiteno inopwanya mwoyo wemunhu inotena off handimaona esero chita inotena off guys ndochokwadi makambona makadzepa kusvava kuti ngaabude ngaaende kana chungu haumuteveri kana riri hure rechirume because unenge wadeta unenge wati turn off unoita turn off varume kamira kudze pamunohurira vakadzi pai pamunodzoka mumakuda vakadzi venyimi muchirevetsaka vakadzi vanenge vave put off kudhara you will have to work extra hard to gain the trust yemukadzi iye ndochokwadi so apapa haisi soulmate yako but une periods une grandpa iri kuti musoro ukatema unobva wamwa musoro ubva wanyarara igrandpa yako iyi but haisiri yo soulmate yako story munin'ina let's go to the next attention yakusha yawakumba ari kuiwana kumunhu so everything now seems very much okay handimaona very much okay pane angachifonda let me start by calling it okay amafana right happy birthday Mukunta, how are you? Yes pama soulmate, how are you? Terrible, takavara pido. Yes, that's okay. Ndozozonekwa. Ndokusaka chamboita chifeba. Okay, no problem. Inini, okay, tende soulmate yangu waited. Okay. Okay, saka zvakaita takasangana muna 2014. Tasangana muna 2014 and tikakudza isisu Felix. Same day ratakasangana ipapo, like zvese zvakabva zvamuitika. Zvese. Tikatarara tese zvese. Ndoswatira kusangana iyoyo. And then after that, then tatotsvaka kudanana, kutodanana chaiko zviya zviya. But taizongopedzisira tisiri tese. Saka iye ndiakatanga then akaisa umwe mutotombo. Aisa umwe mutotombo paipaya. Then akatouya akatiudza akati ndozvaitika but ndokuda. Takarwadziwa zvisikaite, takarwadziwa. Then after that, then akabva nditi but atimurore kana iwe usikandoti timurore. Takarwadziwa. Mwana akatozvarwa ndinoripo. Ine tikanazo tikazoitawo mukomana wangu. Ndakuona kuti ndakuona mashe mwana mai vemwana wangu chichi. Ndaita umwe mukomana wangu but ndaitokuona kuti zvinhu zvacho ndaunge ndezvekumanikidzira nemukomana wandandinaye. Asi aumbomira utaura neuyo wandakasangana naye 2014 taitotaura everyday. Taitomuudza kuti ndikabatwa rafu, taitomuudza ndozvadaitwa. Otozvinoda kuti tiite sei. Ndomuudza dzimwe tichichema, ndomuudza kuti hauzondoda. Aibva atouya, aitogara 300 kilometers kubva pandaigara but aizouya kana ndikatongochema, aibva atouya ipapo ipapo. Totodza kuti unoda kuti tiite sei, toita sei, toita sei, toita nei, unoda kuti tiite sei. But iwo hati wakapedza wakugara kwesi pamwe wanga kutogara vese nabhebi mama but vasina kuroorana. Wanga kutogara vese nabhebi mama nemwana. But dzimwe nguva kana ari maweekends zviya zviya taitotaurirana tototi I miss you. Iye utotaurawo I miss you too. It's a hard doing this life without you. Totomuudza kuti ndiriwo ende zvechokwadi ndaitokumanekedzera chero tiri kumba kwacho ndichitongozwa kuti ndina iye. Saka maweekends dzimwe nguva aitotaura kuti alright toita sei titiwanane then taitoita plan totosangana mwedzi waisapera tisatombonana kana ka2 kana ka3. Saka dzimwe nguva manje iye aizokomplena kuti
inokuda akaiwo unomboposta murume wako zvinotirwadza izvozvo chichi ine website ndapota ndingamudza kuti iwe wona waposta kozi akazonobvisa madamages mukadzi uya akari South African mukadzi uyu tatininiwo uri kuzvitotirwadzisa izvo wakaposta munhu wako akasaoda kuti asikati madelete ukutirwadzisa akadeleta akati alright ndakudeleta woddeletawo akadeletawo zvemurume wako akati alright saka tikatibvumirani hatifaniri kuposta vanhu vedu zvitoti tikurwadzisana akati alright saka ini ndakazodetsanawo nemurume wako tatisa nemurume wako then tikabva tasiyana but hatisati taane vana patakasiyana aitondisapota futi throughout achinondisapota ukudei kata saka ndaitorwadziwa koza kuti zvokuitika tasiyana nemurume ndatori nestress as much as iye ndiye wandaida and iye aitondida zvekutoti handina kana doubt patakatosiyana nemurume iye vanga pakati pekutedzana nababy baba akati alright saka ini ndakuti uyo uzogara kumba patinogara cottage ndoti shamwari yangu tikati mazviite baby baba wako achiripo wakazobata kuti maybe I'm not just a friend hatisi shamwari yangu chete then akati aiwa unouya ende zvechokwadi ndakaenda pandakatosiyana nemurume wangu akatogadzira cottage akaisa zvese kozi ndasina kana chinhu akaisa zvese zvinhu zvese mucottage like furniture chiya akataka akaisa zvese tikatopinda mucottage uya tikatanga kutogara tikati but tichakogara kana 2 mwedzi ndobva ndaendawo kana ndaonawo pangu ndikabva ndatotanga kugara paya tichigara paya kozi ndaishandira mamwe tichigara pangu cottage kwake paya then akazosvikawo pakunetsana baby mama uya vakabva vasiyana but ndingakudzai kuti chero even ini ndiri kumurume wangu iye ana baby mama wake every day taitopedzana I love you too I miss you too iye akanetswawo kumba otondifonerawo ndinotokudawo like handina kutobvera tamira kubvira even tichiri kumurume wangu taitogoziva kuti taifanira kupedzera ndinaye iye and iye ndozvaikotaurawo saka then pakaenda baby baba tikati ndakuenda inini ndaona pangu then ndabva ndaenda tikatanga kugara flat kwangu kuti taionana then akati but ini ndoda iwewe but hapendo zvaingoitika so taisazongopedzera tiri tese but even nandasi tikakudzai kuti hameno amakore mangani but ndo zvazvitogori tikatokuonana I love you too zvakatokodaro tikatokonetsana even nemunhu wanaichidanana naye atotati baudini wakunetsa uda kutiite sei ndomuudza kuti katoda kuendeswa kuholiday tine stress shamwari otoright handei but babini vafanozvisiya ndobva tato chero ininawo maigoro vafanozvisiya so ndo zvazvitogori and handikwanisi kumushaya tinotongoramba even dzimwe nguva totibvunza inodaita chakati unofungei nazvo even chero kana achiitawo maprojects mahombe chero ininiwo kana achiitawo maprojects angu mahombe ndiye munhu wandototi unofungei todaita chakati even I think pane about 7 months chaiyo aiti ini ndotorwadziwa kuti chero ndikafa ka manje unosara uchizvigona sei because chero hapana chaunogona kuita ndisipo tikakudzai kuti takatoenda even kuna loya wake nditori pawill yake ndiri pawill yake akatiisa akati you mean a lot to me
mean a lot to me. Chirokurukwanse, Tasuoto, Ta Fasha Pera. Atiduke to Saroch Neteka, Atidoti, which a life you got up more. Even what a payback is a searching to see out a payback. But I was to put in such a quick baby, but even Corona, Tawati, baby time. So not that I want to have got a shired. Chirumba show at the Podechi, Tinoteta, it come back when look at the Podechi. They will not to take out of Kata, Takatita away. Toteta, Kumbasa Wake, Kumatsikata, Kutepa function, Tinoteta, Tinoteta die. Stop it, guys. Stop it. Same event kana kubasa kwenu kana kune something tinotoita like tinotoita zvotosvese tese sesimele even inini patakatanga iye akagara ake akane imba yake nedzimwewo dzimba but even patakatoita imba yake yekutanga akataiwa zvikandikubetsere kuzi mari dzacho dzaira paubatana matransferchi zvikandikubetsere ende munhu wekutoti handitodetsekane kana aripo ende ine hapana chandinotogona kuita kana iye asina kuaprova kana kuti chii ende zvakangofananawo naiye chero achida kuita any big decision anototaura kuti ngatimbosangana titaure ndachifunga kuita chakati unofungei chero even paive nabhebi papa wake vachigara vese hapana chaaita asina kundudza chero inini pandaine murume wangu hapana chandaita tisina kumuudza kuti ndo zvandinoda kuita saka handinongozive kuti why tisiri tese but hatikwanise kushayana hatikwanise kutomboshayana and hatizive even ipapa even tikakudzayo chero even Christmas chaiyo New Year even pandaine murume wangu taitotsvaka paexcuse cause tenge titori tese even gore rinoiri Christmas tenge titori tese and kana titori tese sesimally you feel at home unotodza kuti I mean so much peace unonga uchinyatsonzwa kuti hauna stress zvese zviri kuendeka kuti zvina zvekunzi you feel like you have wings to fly you can do anything saka I think ndonyaya yangu iyoyo ndonyaya yangu. All right, thank you very much, Ninya Yimbola. But before you go, thank you, Star Senders. Thank you very much, all the Star Senders. Thank you, Makati Koshera. God bless you. Thank you, guys. Thank you very much, my Star Senders. I can see you. Right, mundine ubvunzo msati maenda call. Pakabuda mai guru venyu mumen house mshikara ku Boy Sky vakainda. Since munhu iri so mate, why didn't you move in? It was the perfect opportunity kuti muchita move in together. Why didn't you move in? Why vakaenda flat? Sesemeli inindi ndakatorapa because iye aiwa chibva kuti tigare tese tokoformaliza zvinhu zvacho because anyway ndinokuda saka ndikati yes inini nditaitya I think on my side because ndaitakaofunga because I think my guru akamove out pasina kana 3 months I think but inini ndaikotya ndaikova nepfungwa yekuti hapa dzemurume kwandabva dzichati mboto yagara aripo vamagara muchinana but mamagara muripo. It was true kava magara muripo ndizvozvo akagara aripo zvautara but ndinenai kufunga kuti kutya kujadywa nevanhu but iye akatotiti hapana. Saka is he married again now? He is not married. Zvese zvinoita te. What about you? Yes. So why are you not getting married, you guys? Like the sure, honestly, why are you not getting married, you guys? Because he is single, you are single. Why are you not married? Why putting you in a will when you are not married? You are also
Especially look at Otaka. You envy us. Look at Papa. I see, there's like instance that, like, Paka over out Bakwake. Then I met someone else. And then I got to water. That I met someone else. But yeah, last week, but I had for lunch. I see, it didn't always say it's a test. Kata just kwa kata chio do kutoro zote wate but chisi ya moto wako then we can build something solid because indeed I have tried and you have also tried. You have met many people, but we always end up in each other's arms somewhere somehow. So why don't we try and work things out? Saka in it also more fork out. I think don't go see a demo to try. Don't go try call out in it. I had to scan because you want to go to Ramanch. Put you never know you. What we have 2 more moons. So I put you whenever they to you want to own you know me. You just want to try and see if it's ready because if I was a Gataka Pakaeta baby Baba, Skaka would say, don't forget because in the dash of God, so like I say, later addicted, Katakuriku Pufa or check on the life young. It's better to try Jesus between and baby Baba. Skandaka Badapti in Osaka in Taku Pufa or the Otaka Pamot. Saka Ipamoto, don't pack up a bite out teaching. It ain't a fatata way. It ain't a fatata web go back down you want it. Yes. Saka, yeah, after out it is. But you all walk over or to web. Why don't you come back to me so that we start trying to get a foot? Sakaka or Kamiri go out, but I don't care about. Kanatiri Tessing, Secretary Episcate Tessing, the truth ear not to take a gun and come to contact. So once okay, Wakati, after second new at China, why you see Rukoya, Cherry family gathering, why you see Rukoya in that China or Saka. Saka, so but it is not a modern secretary because Abana. Even a solid decision they are doing it this town water. Even small decisions to big decisions to my business, because they said to my business and to my business decisions they are partnership trader. This nakada kutopoza. Aiwa, tinokutenda kola tinokutenda nekutiudza nyaya yako nekushare soulmate wako uyu, and I hope kuti manje you find common ground kuti muchingo since the parents knows you muchingo officialize yenyu because munogoitireko zvokubirirana imi muse muri single chingo chitora naye muchigara mese muchingoroorana ndiyo sasezvo iri soulmate yako chichitongogarai mose muroorana. And stop having other men outside because une murume uchu unaye munhu uchu pamwe akatenza mukadzi wako nekuda kwako and then wakuita futi another boyfriend. Stop it. Munhu wacho uyo waunenge wawana futi anenge achitaura mudari right but lot of that I think tofanira kumbosiya tikotaka life after iye watagara tayo vautara. Zvakaoma. Alright, Kola, wish you all the best. I hope kana makudzigorora muchazotidedza kuti atoya. Tokodza isiswele, thanks. Alright, iri bokona. Hey. Yeah, izvi ndizvo zvimwe zvezvinhu zviri kuitika mukati mekurarama kwavanhu. Andika ndo zvimwe zvezvinhu zvirimo izvi mukurarama, right? Right, haisisimeli. Ini ndakamenda ndakaroorwa nesoulmate yangu. Chakaitika ndakabva kumusha kwandaidzidza. Iye achibva kumusha kwaaidzidza. Zuva rekutanga ndiye akatanga kundiona tiri kuofisi pachikoro patakwana nzvimbo yechikoro. I was 15, iye he was 16. Hana yake yakarova sokutaura kwake, akacheuka, vakandiona, hanzi naiye akati, oh God, this is my wife. Hana kukwanisa kutaura neni musi iwoyo, musi wacho nokuti hana yake yakaramba ichirova. Zuva raitevera ndakaenda kuchikoro,
ndakawana muklasi yandaive ndava muklasi yandaive ndanzi yangu vanhu vametavaida tuchiapa ndakapinda muklasi ndione mukomana yayo akagara pafront row hana yangu yakarova sisi ndakatsvaga hana dzakandiroverana gaiti kuti pa ichirova ndakatsvaga pekugara ndikashaya kunze kwepaive nemukomana. We greeted each other, we were both shaking. Hey, hana dzichiroverana takazoroorana kusvika rufu rwatiparadzanisa. Taifunga kuti zvakafanana sisi zvekuti tagona kutaura zvinhu zvimwe chete panguva imwe chete. Chero kunamba 2 taimirirana sisi tichiita nyaya. Hapana ainzwa munhu hapana ainzwa munhuwi kana aiwa chisuro. Hapana guys, vaimirirana pamutoireti. Hapana ainzwa munhuwi wemumwe wenumber 2 yemumwe. Asi izvozvi ndiri kunzwa kunge imwe body part yangu yakabva kubva pakasheka sisi. We are soulmates, masoulmates ariko. I believe this one is a soulmate. If it happened exactly the way she's narrating pano up, this was her soulmate. Kana nyaya iyi iri yechokwadi zvakaitika sekudai aiwa soulmate taiwana. Iyi ndiyo soulmate. Right. Muri sei simeli ndiri kuteerera live verengaiwo yangu. I don't know hangu kuti isoulmate here oro chi. Ini nemurume wangu takasangana tichifamba mutauni ndisingamuzive iye asingandizive. Vari kufanira chakufonera chimbomirai. I'll call you back, I'll call you back. Ini nemurume wangu tasangana mutauni tichifamba mutauni ndisingamuzivi iye asingandizivi. First time kuonana taipesana. Pandakamuona in my heart ndakati uyu munhu wangu uyu. Ndo feeling yandakanzwa iyoyo. Akabva andimhorosa akati, hi, my name is, I am married, but I'll marry you one. I am married, but I'll marry you one day. But I'm married, but I'll marry you one day. Can I have your number? Ndikamupa. Guess what? Akazonditsvaga 3 years later. Ndatokanga nezvazvo aisoulmate yako kwakanga masenga naisoulmate yako nezvazvo. And pandakamuona ndaive ndiri murelationship ikazongoperawo mukomana wacho andiramba. Saka ndatove busy nelife nezvimwe ndisiri focus nekutsvaga relationship hangu. So paakazonditsvaka 3 years later akati I want to marry you. Nemukadzi takasiyana nekuti aive ahura zvotoita mwana kuchihure. Ma-DNA akaitwa ndo evidence yacho. So ndakazobvunza zvedhera takasangana riya svikanzi pandakakuona I felt in my heart kuti you are the one. And hanzi mukadzi uyu wakazosiyana naye ndairota tisina kuchembedzana. Ihope dzaidzoka kakawanda. So in short, we are married 6 years now with twin boys. We are blessed and best friends. If soulmates are real, we are one of them. Good luck, congratulations, caller. Finally, you are with the man. But the man now, akazouya mukadzi wake aenda. And iwewewo wakanga wamboita 3 years, why aenda? Usina wakutoita move on usingambomufungi. Asi tena kufara njoti muri mose, you are together now, patwe nema twins. And the feeling like is still the same, you know. So yeah, the caller, I give you 9 out of 10. Yes. And the caller was right. The guy tinde kuma soulmates. Okoyo, ma soulmates. Hende kuma soulmates. Yeah, nakabata. Soulmates, it's very overrated. I'll tell you my story. So I chicken and call it. Down into details, don't want to go on so this. 17 years, I met this guy at Kadana, and then after I got a so after I got a South Africa. So I got a communication breakdown. I was young at after period of focus 2 years. Yeah.
that woman in my relationship that I give up and I got to mom here. She was about to mom and I kind of talk. After 2 years, I look out the boat. Where can I shake up? Try go to go to say. After that, I got bought at South Africa. Which and I never South Africa. How come? So grand I don't wait out the shit. I am a fee, sister. I am a fee. So, the government send up charge, but I say, before now, but communication and all. And nobody never know that. So, yeah, I got also guys, I also try up to no phone up and up, but I phone some that. Tagara, Baya, that also wrong, Baya, where to find, that's on your mind. Fantasma move from Zimbabwe to Nairobi, South Africa. Caro Topochi, Butembe, oh my God. They got who came back. So, Takakochi, face off. Takweka taita, Eric do you in your way. Takweka Takumata, Napa Facebook. Murume ako kumuna wasapane magana also kwenda kwa muna usanga kudokuwa that was it do sakana wana kitenda kwa things were not going well sasa toka sasa katopenda before ta jumana futi Facebook so meto taso tikare kare bakwenda wakataka kwenda kutoshusha chama cha then so naitwa katani wa hashenzi siende tase kolore yakatorora wani mwana wake wani inidani ni mwana wangu ndakaenda street kuti ndaimunda koni ndaimunda zvekutoperera chaizvo kuti pakuisa pana munakasika musiye mune ukotana zita rake kudaisovanesa vaitokuza kuti kwavanakorariya kuenda South Africa sa ndaimunda zvisingaiti hapana chaangasingandiitiri tazosiyana nemurume ndakandofunga dzinenge 4-5 months kuchibva auya akavisita kwadaigara I was staying in cousin yangu auya paya aiwa takapara zvisikaitira neamufeso akwenda sei auya mai ndatisangopera takamara tisingasei ipapo aiwa takagadzira tikati baba vauya aiwa ndasitoda kuhlana mambo kwakunondaiwanike kadora kakandida chenofu sismail wokumbona ndaimuda but handisiwi kana zvinhu izvozvo kuti masoulmates. This wasn't a soulmate. Most of the time vanhu tinonyora nenyaya yekuti maybe makasiyana chikudana saka zvinomboonetsa kuti unomboita sei mukaita rekendo pamakasiyana paipai nekuti kana makatukana kuti bvutse mumwe achienda kwake mumwe achienda kwake panonetsa but apo pekuti munhu mangosiyana mumwe achienda kwake mumwe achienda kwake saka handidi kunyemba sismail handidi kunyemba takambozama kudanana tikadana naye watikamukontinya takadaro yakadora kave kapo but zvaitofaya nekunyepera iyi zvaitofaya saka mata10 of betanga but asakazotofaya faya zvinhu takatombochova pava yakati unyeva azobatwa nemukadzi wake sakushava siri kuenda una musikana uyo waitaura nezvake vakwavaonaitosikanwo zvekutota takatozogara takara paya takazobata chakaitwa chimoto chaizvo chekuti amari mawani zvekunzi soulmate zveshe zvaakunapo this was pana 2014 2015 ikoko zvakaitika up until now
takatobloka apa tinazo kuti izvo ndikamuona ndochinja nzira ndinenge kutwaniswa saka zvokuti soulmate izvi ndewe angorova ndekirikiti anozwa long distance relationship akangopera pasina communication vanhu vakangosiyana nekuda kuti masamacomesenses zvisingaite kana kuti chii kana iri soulmate chaiko chaicho why did you marry each other pekutanga chaiko chaiko why did you marry each other pekutanga ione kuti uri first priority yemunhu yekuti haatokwanisi kundonoroora mumwe munhu kana kuti atoroorwa nemumwe munhu anenge achingopirira munhu wake saka haangoereri my own my own opinion tongoti hakuna chinonzi soulmate. Soulmate is overrated. Soulmate ndewako chaiko chikuru chakangopeka mukutozorora kutozosvika mukufa chaiko chaiko muri mese ende muchiwirirana muchizwanana pasina kutovana pasina kuita sei muri kupa kuzvinanana chaizvo kutukana kunowanika but muri mabest friends. That's the kind of thing I think about my soulmates. So that ndinovereka mabhuku zviya that's my soulmates. I think kamuri kachore kakopiwa mazita nevanhu just to escape. So this is my story, sis man. Alright, thank you so much. Thank you, Kola. Yakasingazodzika zvaiva ndambudzwa. Basically ari kutaura kuti chinonzi soulmate hakuna because iye akaita time nemunhu wake vachiti vakasangana vorambana vodzokerana vodini asi munhu iye vandisingaziva kuti pese vakasati vamboita ere zvebonde musi waimuda wakamunzwa musi pese pekuti vaite akanoona disappointment mubhurugwa wamunenge adora disappointment hombe chaiyo but hanzi taikondi iko zvino the bottom line dhanzi ndakazomubloka munhu iyeye ndakazomubloka handidi kana kunzwa nezvake ndikasangana nepiyarodi saka ari kuti hanzi zvemasoulmates izvi hakuna zvemasoulmates right. Mirai ushindi mnanga chifona Pama soulmate, good evening. Hi, Sismoli. Yes, Cole, how are you? Murunjinzwa ndipabasa ndine ma-earphones. Yes, tokunzwa. Mina ndokufonera. Okay. Nozifambisa. Right, arikubasa. Ndofana pika meno pa, right. Yeah, dzeva soulmate it. Right. Minute one. Right. Hi, Sismeli. Ndiri kubasa tedza kufona. I dated a guy from an age of 15, but mai vake never liked me. In fact, vakatombotorerana zvikomba namai vangu when they were still growing up. Fast forward, he took my virginity and we had a blood covenant. Oh. This is a topic that I intend to bring. Blood covenant. Blood covenant. Right. And we had a blood covenant that day. Tikati acharorwa someone between both of us, Ngasha and Bereko. Fast forward, he moved to SA and we lost contact. I got married to someone else. Kudoti Mwana can't get. I ended up divorcing the guy. Also moved to SA and we got in contact through a cousin who told me he has been looking for me. We started talking and I was planning on going for cruise ships. Little did I know he had already applied Akawanabasa. He went there and we are still in contact. We were still in contact. He hasn't gotten married. Hans, I'm still scared of that covenant. I want us to be together. And this is chakadaro. Right. Ava vakaita blood covenant vari vana vadiki yekuti anororwa kumwe tisina kurona isusu haunoiti mwana saka musikana akatombororwa asi mwana don't come candidate ariko akarorwa saka ndobva azonosangana nemunhu uya saka munhu uya haana kuroorawo saka izvozvi vari vese vakadzokerana pablood apa murume ari kuti handikwanisa kuroora ndinotya because dhacho takaita paya tiri vana vadiki saka now they are on the verge yekuti varoorane. Let's wait to hear the end of the story kana vazoroorana kuti varoorana vaita mwana here zviri kufaya here. We should stop this thing chemablood covenant, guys. It's a topic that I'm gonna bring another day. Tichimbofonesa vanhu vemablood covenant ivavo anomaona tichimbofonesa vanhu vemablood covenant vakaita zvemablood vakawanda vakaita zvinhu zvemablood covenant izvi anomaona but manje zvinonetsa because it comes back meno zvazvingori so zvinodzoka back kwauri right.
Right. Guys, soulmates. So far, I think it's tabata soulmate one. Yeah, tell us what is soulmate. It's one with soulmate. But when they say I want to call us ungori mujolo or private school chat. Ungori mujolo or private school. Those and that one hangu. Isosho because fungwa idzi ukada kudziregedza it's sometimes tichifunga guys fungwa idzi dzinokuendesa kune umwe x wawaiwirana naye zvisingaitiwa wawaidanana naye zvisingaitiwa wawaifana wawaida dzinokuendesa ipapo fungwa idzo dzedu. Alokola alokola Sipedi ndambofona earlier on ndichitaura yangu hatiti. Yes. Pakafona vamwe vai vachitizodi zvemax vafuna vaenda kuchando chekukwakwa. But these are our true stories, and in these relationships that we are in, and we call them soulmates, and isusu tisi tinenge tichinyatsoziva matiri and what is going on. Kungoti we cannot narrate mastories zvinenge zvichiitika muupenyu hwedu in a life. You would probably need a whole week kuti tinyatsonarrata story dzedu kuti tizosvika pakuti munhu uyu isoulmate yangu pakudii. Yes, so I think it's not fair for someone just based on story and then ndataura in 10 minutes to conclude to say nokuti mazoenda kuchando. Mind you, kundiyeti tori tese mfunga kuchando kwacho. So you cannot conclude and say akutokwangwaya kwaari muAfrica. Masoulmates aya kana tichitaura titoriwo vanhu vati kurei vane brain takubva kumwe kwamwe parelationships, and we know what we are in. Marelationships atiri tine chinatoziva kuti munhu uyu, what am I getting out of relationship iyi? Kuzosvika pakuti isoulmate yangu then ndanyatsonzwisisa it's not just kungoti love and butterflies and then yatove soulmate. Panenge pachitori nezvihombe zvinenge zvichiitika kurelationship iyoyo kuzosvika pakuti isoulmate yangu handiti. Saka ndo zvandachikuda kuclarify from the previous caller afona. In the rest of the world they can view it as chihure. Of course that's the term you'd give it, but iwewo uri mazviri unenge uchinyatsoziva kuti nemunhu wako makamira pai. Ndo zvandachikuda kuchekesa chete sisime. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola. Kola Kuti, you only heard my story for about 10 minutes, Tete. Andika. You haven't heard the whole story. Kuti miyatson start why isusubazi tikutarati when abandoma soulmates edu. Because of time, Tangoesa Kupa just a brief Andika of what happened, Tete, or what is happening. But that does not mean Kuti, and that does not give you us the right Kuti I see soulmate yake chihure or parudiwa mari or stuff like that, because vanhu vacho vamutaura vamwe vacho vatoriwo kudiaspora ikoko andimona vari kuita zvinhu izvi vese vari kudiaspora, masoulmates ari kudiaspora vese andimona. Saka hapana kese kuti mari and what not, and nyaya ari kuti chero ikarokura tikadataura nyaya yese inozadza kana bhuku chairo chairo andimona. So tongotiya hatiti ndiwo masoulmates avo avakawana guys. Let's not judge too much, right? Let's go to hear this voice note. Okay, I've phone right to get a voice note. Hello, Kola pa soulmates. Yes, it's made masquerable. Mushe kanje. Mushe ndinaona kunyatsobata hangu zvakawandisa ndachimonzwa in and out boss ndokubasa but ini ndinongoeda pakuti ndinoona kunge nenyaya dzakawanda kavanhu vari kuconfuse masoulmates nemasoul ties. Maonero angaita inini handisi hangu pane munhu nemasoul ties here, but ndikuona kunge maybe nyaya dzakawanda vanhu vanongoanika kaconfusion panyaya dzemasoul ties because nyaya dzese dzandanzwa kuti you feel so attached to someone can extend yekuti unenge uchiti soulmate yako but angori masoul ties akaitika. So ndozvanadongoedro zvangu ipapo. Right. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Thank you. Saka, I think I will come like the soul ties. Yeah. So that probably we know the difference between soulmates and soul ties. And you guys, I also want you to go and research about my soul ties. Kuti my soul ties chi
Antika, so that patino so we actually nyama soldiers you be knowing kuti tea soldiers and also munenge makuzo kana une story iri related to soldiers also tipo story yacho rega ichimbonzwa voice note Antika. Sis Morrissey. So I've this guy on the one no ziva kuti soulmate yangu and takatanga kuti crash naye since primary level. Vatazongopesa nawo nekuti umwana kakuenda unogara uko kunodzidza uko. Vatazombodanana but kudanana kwedu majikanga kwake pafoni. Hatina kuzombobvira tasangana from primary level. Taingotaura zvezvepafoni tichidanana chidi because of yanga ugara in a different country, in a different country. Chingotaura since then tinomboita lost touch, chingodzokera tingodaro. But patinotaura pacho unotonyatsofila wega kuti no, this person is the right person. Not kuti ndinenge ndine ma-issues from my side and iyo kuti anenge ane ma-issues from his side, no. Kutonyatsonzwa chaiko kuti no, pane zviri kutoitika. Saka vatambodzokera back kuZimbabwe. Coincidence happened actually, but when anapaipa and the deed happened, so vatatanga kutoona kuti no, this person is the right person. I mean both ways taita kutoona kuti no, tichiri masoulmates zvekudaro. Vataita sei paya uye yabva adzokera kunyika kwake ndikatadzokera kunyika kwangu. Zvakunetsa manje zvekuti iyewo is married ane vana 2, I'm married ndine vana 2. Nyaya iripo ndeyekuti iye he wants to take, not iye, actually we both want to take things on a different level, not necessarily kuti we've got issue in our marriages, no. Inini talking from my side handina kana problem yandinayo, but izvozvo tinenge chingofila kuti no, munhu wandinaye ka uyu is the right person for me. Tingati munhu atori nemari zvinoshamisa, atombonana namari inoshamisa, is living a basic life and ineno I'm living a basic life. Hatina mari, hatingamboti vanhu pada kudyanana kana kuti chino, but kutongoziva kuti aiwa, this is my soulmate. The thing now is we both want to take things on the next level, but because of the situation, this whole thing needs planning, needs a lot of risk, a lot of sacrifices, because Panyana and all. But the thing is, I don't know. Kuti chichafamisa sei. But utara shua zvokwadi chaizvoka. Unganditi mkenchienda ido kunotorwa pasi. Ndo level rachira tatove. Iyewo, he's not even scared. Zvekuti anenge achitya kuwanisira mukadzi wake kana kuti chii. Poster, comment, on my post if on my Facebook, but TikTok, but Instagram, poster, text. Ashito respond kuma poster hangu. Ndo zviri kunetsa. Saka inini I believe kuti masoulmate ariko. Actually, muna December tutaenda holiday kuChina. Sikuenda holiday kuChina. Really. Hey, vanonongobadharizava zvakaoma. Saka kona vakutosiya murume wavo kwai ndikadzibuda nhasi urove pasi ndinotobuda ndichienda chaiko. Murumewo the same, zvatove public, it's now public knowledge. Even on Facebook, the husband, he comments, how he doesn't mind about the wife anymore and stuff like that. Now, guys, the most emotional and painful party is these guys are my soulmates. Guys, might be your husband. Yeah? Might be your husband, guys, being a soulmate to someone else. Probably your husband is going to China in December with his soulmate. And you don't know. You are in the dark. Murukuona. You see how it's going, guys. You see how it is. The circle. Do you see the circle, guys? Right. Ndakunda kunopedza kuzapasa warukufona.
Mirangi kudze isandapedza. Let me tell you this. I don't know whether to say this kana tindorega. Guys, don't taura here kana tindorega. Hapana kumira mushe. Hapana kumira mushe, guys. Don't taura here kana kuti ndongoinda zvangu. Tobatana kusvika muchinotevera. Matindodi. Don't we have men in the house to call and say, I'm telling you, varume vafonewo, vauye vatiudze, varume muri kupi? Varume muri kupi, please, can you please call in and tell us, because vakadzika, tell us about your so-called soulmates. Ndimi mune ma-soulmates, ava vakadzi ava varidana nevarume, avasidana nevakadzi. Where are the men? Where? Fonai. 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 Right, ndakunovhara guys. Ndokubata ende kuse Tuesday. Ndisati ndavhara, let me explain this to you. Antika, I am not degrading anyone. I am not looking down on anyone. On this platform, we don't do that. Tinotaura nyaya dzezera redu dzekuvaka, antika, dzekukura nezvimwe. We uncover and we unpack some other things, some things that are called taboo in the society. Antika, isi pano tinozvitaura. Antika, tiri semhuri takadai sose diaries. Antika, tiri semhuri. Right? Let me tell you one thing. Ukasangana nemukomana, antika, let's say you are 15. Wasangana nemukomana. Mukomana is 18 or 17. Antika, mataka kudanana. Anditi, muri kudanana. Madanana kudaro. You get to a point whereby the boy, antika, muri kukura, the boy anokubata samu. Antika, okubata samu. Okukisa. Antika, mukomana wako. Antimaona, right? Maybe probably washuka pa 17 kana 18. Antika, you start having sex. Right? I'm going to demonstrate chimwe chinhu one chasana bokuitira ipano. Antika, but ndida kuti mupabate because tiri kudzidza. Antika, educational, this is an educational life. Right? Past sex, panobatana paneta mukomana nemusikana. BET, let's not talk of married people. Kana tingativa include ipapo. Married people, una murume wako wakugara naye. Antika, waita munhu wakadanana naye kudhara. Antika, adzoka mukati muupenyu wako. Do you know the reason why the person is coming back into your life? Right? When pangari mukomana, pangari musikana, pamakasangana pepe mukadanana, hana dzikaroverana, masangana kuchikoro, mukazotanga kutetana muri kuchikoro. Antika, mukatetana, mukatanga kubvutana muchiti nafanana mazamu. Antika, muchiti nafanana mazamu, mukatanga kukisana. Pakukisana, this is me. Huh? Me kissing you, my boyfriend. Tukukisana. Anti, pakukisana, toita tongue to tongue. Antika, kana kutikasana tongue to tongue. Tinokisana nemuromo, zvokudyana namuromo. Mate angu anopinda kumate emukomana. Mate emukomana anopinda kumate angu. Hakuna anopukuta. Handimaona, chero kapukuta te. But mamwe matane ngasara, tichamedza handiti. Mate aya. Number 1. Tamedza mate apa. Number 2. Takwaenda mukomana nokubata-bata. Okubata-bata magaro. Okubata-bata mazamu. Osvika pakuti ndaita sex newe. Vazhinji kana kuri kumusha, sex vazhinji yekumusha. Antika, unoenda kusango. Anti, maenda kuseri kwezvikomo, moenda kuzvimuti anti. Koibata, wakadai, antika, ndiwo uyu wakakotamiswa anti. Mukomana ari shure. Ndatoledza zvinhu zvinobara yazvino. Mukomana ari shure. Iwo uri mberi, wakabatiswa, antika. Makabatiswa ipapo, kana kuti mapinda murumu vari kutauni, wapinzwa nepawindow murumu, nemukomana, muri kunoita. Ipo regai nekutaridzwa kumusha uko kwakatariswa kumashure uko. Antika, mukomana ari kumashure, muri kuita zvamuri kuita. Handimaona, mukomana achatobuda ziya. Chete. Achabuda ziya. Achibuda ziya. Newewo wakabata pasi kuda utanga uchimuka. Amen. Wakabata pasi. Antika, right. Kune vanenge vari mubedroom.
vakavata mubedroom handika wakavatiswa pasi wakavhura makumbo kudai mukomana ari pamusoro handika mukomana nemusikana muri kuita zvamuri kuita kuda muri kubvisana mabhrekani muri kubvisana madhiriniti hamene zvamuri kubvisana ipapo handimaona pari kubuda ziya remukomana inenge achichururuka musina sokuti hamuzvizivi handika mukomana ari kuchururuka mukadzi ari musikana ari kuchururuka mose muchururuka handika ziya rake mukomana ari pamusoro riri kuwira pauri mukomana ari kutanga bata kudaiso uri pazasi kudaiso muri kunonamira namaziya aya muchinonamira namaziya aya handimona ziya riri kuchinjana right paskini yemunhu guys pamaskini emunhu naturally the reason why tichizora mafuta ekutsvukisa nditeererei muniteererese kwandikuenda nako don't mind my actions because ndati muhwisise ndosaka ndiri kuita action antika right kana tichizora mafuta ekutsvukisa no matter wakaita black sechichi munomuona imimi kuti uyu munhu uyu ari kutsvuka. Am I right or wrong? Ate tipindura. Itai muchipindura guys. Kana munhu weblack akatema akadai so akazora mafuta ekutsvukisa. Hamumuoni here kuti ninga ari kutsvuka ninga akangavira. Hamuzvioni here. Munozviona nditi. Why? Because munoona kuti munhu uyu kala yanga ari mutema yachinja. Munhu yaita kakangavira akuita achitsvuka ave swilight so. Handimaona. Zvichireva kuti skin zedu, skin yangu inini neskin yako iwewe dzine maburi anonzi mapores eskin. Ndosaka tichiti ukazora mafuta angu ekutsvukisa akapinda mukati mumapores muya unotsvuka. Anditi saka mukomana panenge akwira pamusoro achita action yake ari pamusoro mukadzi ari pasi achita action yake ari pasi ziya remukomana richidonha ziya remusikana richidonha maziya achinosangana ari 2 rimwe riri kunopinda mumapose eskin yangu rimwe riri kupinda kumapose emusikana vamwe ndivo vanenge vachisurirana vachita bonde ipapo kana vakazidai so paunenge uchibhodonha paya uchimuka handika kuda pamwe mweya munenge uchimbopinda uchimbobuda uchidini handika kana pasina even condom riri kushanda. Let me not talk of condom handika let's say muri kutoita yeke hapana kana condom riri kushanda handimaona pamurume pane semen fluid inobuda pamurume handika inenge ichinda pamunhukadzi pache zvake kuna fluid handika munoiti munoti munozviwetera munowetera kana muchitwa vamwe vanoti vanoweta handika hapana condom riri kunopinda murume ari kunodaira muweti imomo handiona mukadzi vamwe vanenge vachirekerwa kune zvakawanda zvinoitika down there handimaona zvamunenge muchichinjana muri 2 murume nemukadzi. Chero mukaita mushawa amuite sex mushawa every day my dear. You cannot have sex mushawa daily azviti right pakupinzana mazviona kuti hakuna sex inoitwa pasina zvinochinjanwana. Ndiri right about ndiri wrong? Every sex yamunoita pane matransfers anoitwa pasex iyoyo. Jira charo unonzi wari chinhuwa blanket juvet no wari chinhuwa ti blanket ranhuwa idzi handimaona kuti mirani panopinda mweya iyoyo painopinda handika ndo anonzi masoul ties. Andi muri kupanzwisa ndo anonzi masoul ties. What is in me is now in you. What is in you is now in me. I am 18 years, the boy is 22. Now, these soul ties are very, very powerful and dangerous. Very powerful and dangerous. Today, at the age of 50 or 60, there is one guy, wrong or right. You are in your marriage. You are very happy in your marriage, but there is one guy who comes sometimes at the back of your mind, Ninki. Only 15 years, you are now 50. And you did my soul ties. Right? This is how these soul ties work. Most of them
mozoenda kunosecha. Now this masoltas makaita zvamakaita, mukaita yamakaita, mukachinjana. Handika ukabuda you walked away ukaenda kanorogwa nemwe murume ukaita iye akabuda kaenda kaita walk away akanorogwa nemwe musikana. Handimona. But those whatever masoltas, whatever the fluid, the what makatransferna, and you were declaring zvandogara kuti muromo une simba. Muromo une simba. Pamaisa na fluid, maiudzana, tisana na fluid kuti iwe ndiwe wese, and you are going to atisiani, tazegetsana, you see, word of mouth. Now, we spoke of my fluid. We spoke of word of mouth. We're speaking of my soul text. And 23. Saka muchabuda, akabuda akayenda. Kunodana nemukadzi wake warora. Iwo kanorora nawo nemukadzi wako. Masoul ties aripo. Makatochinjana kudhara. Zvamakachinjana. Therefore, ari kwaanenge ari nemhuri yake, uri kwauri nemhuri yako. Handika, the guy will always be in your mind kuti, hey, but pane mukomana akandipa kiss, but pane mukomana akandibatisa flow, kana takandibatisa madziso, kana takandibatisa mbwenzi, kana takandibatisa hamene whatever zvakaitika, habudi mumusoro mako. Now, after 10 years, zvazvinoita masangana, the soul ties were never cut. They were there, they are there, they are still there, they are flowing in you. After 10 years, you rekindle. Mapedza kuti rekindle yenyu, antimaona. Zvinomuka, masodha zayadzeweka, anomuka. Anomuka masodha zaya, wokunzwa kunge, maiwe, munhu uya, ndomuda, naiyewo, munhu uya, ndomuda, hanimana. You start again. Deep, if you search deep down inside of you, and you wanna that love, yeah, that love, apana. Why is it all along before you met your husband? Before you met your husband, you were deeply in love with your husband. Before you met your boyfriend, your ex, you were deeply in love with your husband. Now wasangana nemunanga ex yako mkoma nokasana 10 years ago. It has rekindled everything now. Uyu hachanditiri. Why? Think about it, guys. Just think about it. Vese vakuti murume wangu aja makatombodana kusvika kuita vana. Makatombodana iri I love you, musina kusiyana, muchindana nazvo kuti utofona kuti uripo wezo rwashanji, chokona message mufoni wa rwashanji. Jiki pabuda munhu ya wakasina 90 years. Now we are achina basa ndakuda ushu. Guys, my soul ties are dangerous and very powerful. Unless and until you cut those soul ties, you might unotambana ichimupachiweti mahara iwo achikupawo muchirema muchiwedzera masoul ties aya, but deep inside andika masoul ties hapana chiripo masoul ties chete. Kusvika madambura masoul ties iwayo muchange muchingoita izvozvo ndati mukanogara mese mumba, mukanopinda mumba kuti makugara mese mumba, nhasi wasiya murume wako, siya mukadzi wako, munogona kuita mwedzi muri mese, 1 month munogona kusaita, mubva masiyana, right? The reason why tichigaitira kuti chihure hachiiti chakaipa, tinotaura izvi because varume when they go out and meet a different woman, and they also get masoul ties ikoko. Vanohura panotwa process anapokudza iya doggy style, missionary style, chicken what panoti yona mafluid murume anogona kutora masoul ties oya nawo kumba. Zvino anotora soul tie remunhu ane kumba kune ngozi kokuti kune mweya wourombe, kune dhimoni reurombe, kune dhimoni risingaiti unotora masoul ties emukadzi iyeye achifunga kuti rudo oya nagomba mumba zvinhu se zvinoti mbombombo. Nasimpadzidze nasimpabatsika kana varume makaniteerera, I know you are listening. Teereresai. Pamunobuda kunze vanhurume muchienda kunohura muchiti vakati mamwe maproblems amunokati mupenyu wenyu nhasi, you went out there and you took the problems into the house. Wakanorora nemukadzi asingarariwi naye, wakanorora nemukadzi ane mweya wokuparadza, ane mweya wokuti akabuka chaabata kudai chinoparadza. Ndo mweya wakanotora through sex ukaya nawo mumba. Now mumba chero muzabe kuti pamwe life yenyu step iko zvino hamusi kuzati zviri kufamba sei, kungodai mangwana mota yafa
why say hazvidzikani ngodai wauya warovegwa handitika nemoto wakamira apa yatoparira mota kuona iso mumba mwamuda wakatotora assault kune munhu ane mweya wekuparadza. Now mumba mune your life is going haywire. Wakufunga mweya wekuzviuraya because wakanotora mweya kunze. Vakadzi pamunobudawo muchida panze muchiti murume uya kundibhowa ndikuenda kunohura, be very careful because the soul ties dziriko kumurume wakumba uri kuenda pamwe murume kune mweya werufu uri kumba kwavo. Wona kupotopurana nemweya werufu wokumba kwacho woya nawo mumba through a soul tie. Wona mukadzi premature death ameno aya mumba murume wangoti kwai akoshora angodona afa. Ndakaita murume akafa ndikaita murume akafa. Makanorara nemunhu ane mweya werufu uri maari wokuparadza wokuuraya uri maari. Varume vakungofa hamusi kuziva because chinonzi sex is spiritual guys. Sex yakafanana nelife, it's spiritual. Hati muri kunzwisisa. Saka mubabate premature death iwayo mubabatisei ipapo. Be very careful when you go out there and sleep with other men or sleep with other women because zvamunotora zvakawandisa. Ndida kuti muzviwisise, ndida kuti zvivhenekei. Imi panditaura nemi right now, iwe wandikutaura naye zvivheneke. Kana uri mumba ndida kuti uzvivheneke. Kune vakadzi vanonamata, vangani venyu vekuti muchinamata murume achihura uchichema uchinamata right now upenyu hwemurume wako huri kudai kuita kuzvinikwa kudai wako uchifamba straight. Vangani? Taurai comment section. Vangani? Wokuti unoziva Mwari uri kuchema uri pana Mwari murume wako anozvita champion nechihure andozikamwa right now upenyu hwake huri kudai uchanowira mugomba. Unfortunately, you are the wife. Saka unenge uchidai so uri kumasura uri trailer. Chinozongokuganhura sekusara usadai upenyu hwako ndehwekuti pakati pako iwewe nemurume wako apa pana Mwari varipo, pana Jesu varipo, pana Mwari varipo. Vanozongokuprotecta kuti no, iwe wana chawakaita wakanamata deliverance. No matter murume achita zvanoita achiuya kumba chidini, pane zvinongozoitika songoti Mwari anongokuvharidzira so. Saka uriro ukatoita dzimwe hondo dzinouya dzatinenge tisingaoni so. Kana ungovharidzirwa mamwe maexit atofa unga achingowira matiso ongovharidzirwa sokuti usapinde mari so. Zvongoita saizvozvo. Guys, nyaya yemasoul ties, be very careful. Be very careful nenyaya yemasoul ties. Masoulmates handisi kuti hakuna. Masoulmates ariko. Ndochokwadi. Asi masoul ties ndo akawanda. People are confusing the two. Soulmates and soul ties. Vazhinji, these people they keep on coming back to you because my soul ties, you have ties that you have, be it of fluids, of saliva, of whatever fluid that was coming down there, connecting blood. And blood. My soul ties ariko. Kunouya murume wekuti anenge ane mweya wekudhimonera kuparadza mwana wogoti ndazvani. Vangani venyu vakawanikwa handida kuti muzvione kana kuti vakaroora kana kuti vakarorwa vari vanhu kuti waitoziva kuti chimusikana ichi chinoshanda chine zvinhu zvacho wakaroorwa wakaita tunhu twako. Murume akanokurira wapinda naye mufamily izvozvo right now unoita kunge kana simba rekuti usumuke utengese fishi rori chaiwo. Chero ukazama kudhila ukauya ukadini mari zvinhu zvinongosaka kunge zvakufudza kuti uzvibvunza pachindikura upenyu hwegosinde nemunhu murume waunaye uchu mweya uri pari ane mweya masotes akanotora mweya wokupara ane mweya wokuparadza. Kuvarume the same uri bachura zvinhu zvako zvanyatsa kufaya zvinyatsa kuendeka kudai wakanotora mukadzi masotes ayariko guys ukanokanda mumba zvinhu kuita mumwe makaroiwa musina mugotsvaga muroyi mugonotsvaga n'anga mugotsvaga chimugoti chakaroiwa pasina. Kana usina kumborera nemunhu naisiyo unozorota munhu 15 years how? It's impossible. Let's say the truth. Hazviiti kuti ungosangana nemunhu ungoona munhu utaka kumurota 15 years pazvinenge zvine chirevo ka.
hazviko munenge makatorara mese kazhinji masoul ties ariko ende anoparadza. Saka varume kudzimba handirambi kuti kune vakadzi vaneshamire chihure, handisi kuzviramba, but kazhinji kacho nenyaya yekuti vakadzi they don't understand kana kuti vaneta hanimaona kana kuti vakungoti chezva zvaita varume muri kunyanya kurwadzisa vakadzi. Now vakadzi in the name of revenge uri kunoya nesautai rake, uri kunoya nesautai yake, kwete kunge pakadigwa mweya mabhakets emadhimoni kumba kwenyu. Right, ndikanimboedha wavantu vada kukwira kuita kuti pakadigwa madhiramu enhamo kumba kwenyu, because mai vari kunotora nekubaba vari kunotora nekuku muri kuuya mumba menyu matove gehena chai. Halo wavantu, hello, halo, network yako iri kunetsa uri pai? Hatisi kukunzwa. No, ndikati kundonetsa ukodzoka kana hausi kudzoka kana rikaini bomudonetsa. Dzoka futi, isenda futi request. Hausi kudzoka. Senda request anzi Bonkata nogara ari pano. Nogara ari pano sena anzi nami show I swear this life was meant for me. I know. Life yega haiende sina munhu wayabata hazviiti hazvisati zvamboitika kana iri educational life hazviiti. Saka saka hauchazivi, imbofunga. Hamuna here kuita zvemablood izvo zvisvi, imbofunga. Hazviiti. Munhu wekuchikoro ongokuvinga kuhope after 15 years hazviko. Imbofunga chimbodzokera back maybe wakangana, imbodzokera back kumasure kuti hamuna here kumbotamba izvo zvokuita blood covenant iri serious manje. It's even serious zvokutamba muchinjana ropa izvi. It's serious. Hauna chaunoita paupenyu kusvika wadzokera kumunhu iyeye masunungurana, munoenda mise kunobatsirwa, umwe akanorora umwe akanororwa, hamugari kumba imomo. Hazviite. Blood covenant hazviite. Saka ameno guys, ndangotaura chiweyai pauvira pakuti usakana kuti masoul ties ariko, masoulmates ariko. Saka now after zvandai ameno imi munozoona, because I believe kuti soulmate yako unotogara nayo inotokuroora, munogara mese. Kana akabva uku kumukadzi wake akabva kumurume wake, andikana munotosangana mukatogara mese, ende zvekutogara mese zvachose. Soul ties, anonzi soulmates. Hazvisi zvokuti umwe anozomboti mozoita zvokubirirana muchidini. Masoulmates munotogara mese. Blood covenant is very dangerous. Inokusungira life zvokutodaro. Yes, raviro. Muroya munozati vakawanda gaisitogara chinongedza vanhu varoyi. Muroya ari munhu unobatana everyday. Chinonongedza vana tete vahwa nekunongedzwa uroyi, kana mbuya vahwa nekunongedzwa uroyi, vana sekuru vahwa nekunongedzwa uroyi kumba kwana tete. Sometimes muroyi uri kurara naye pamubhedha, apinda panze achinokuvigira everyday, anenge achinoya naye mweya yakasiyana siyana imba. Kumahuri kwavanenge vachida rimwe ritori hure remubva chete ravanenge vachinovata nawo ukoko. Imagine mweya inenge iri pamunhu anovatana vari makasiyana siyana everyday, kuti inenge iri mweya minga nemasoul ties mangana anenge aripo, onopupunyura nachiya nawo kumba. Ende iwo uri vulnerable. Mbambotita mugena kuti ange ndimi munotopa vamwe mhepo imi. Animona imi. Saka kana uchifila kuti guys mune masoul ties, go and seek help. Ende munotsvaga deliverance guys. Ende munotsvaga mubviswe masoul ties aya. Ende munotsvaga deliverance. Because wega pamubato kuzora nyatsoramba wakamira panzvimbo chaipo unorembekwa semunhu wenyama. Ende munotsvaga madeliverances. Ndozvandikureva chipo, ndozvandikutoreva izvozvo. Kwandisisimeri ndakaita blood covenant, I was still in my early 20s, but akadzoramba the guy now, and the guy now I am married to someone and I'm happy. Okay, that's good, Yolanda. If we are both married to other people and you are happy, then that's fine. Probably you broke the case. Kana mainda muchinamata muchitini makabvisa makesi sai.
Saka varume siyai patenge chichitaura kuti siyai chihure asisa pasi pekuti tikugwa godo nemi kuti he musahure because ndikukugwira godo pamwe zvinhu zvaunoita the things that you do out there zvinodzoka zvichiafecta vanhu vari mumba vasina chavanoziva, just like kubuda kumba uchienda kunohura kunze uko wonotsvaga chirwere wouya nacho mumba. Mukadzi akarara mumba asina chaanoziva anosvikowanawo chirwere cheHIV chasina kuenda kunotsvaga. Mwana mimba inobuda musi uyo wamaita sex, pakabuda mimba mwana anonozvarwa kana asina kuprotectwa anonobuda neHIV yasina kutsvaga zvatanga nemunhu wani angobuda akaenda kuita zvaaita. Now, family yese is affected. Anti murikuona. So guys, indango tuone handisi kuti ndidii kana kuti ndidini ndandichingotaurawo hanguwo nokungoziva kwandinoitawo asi kuonesana kudzidzisana kana pane wanda offender guys I'm very sorry but tiri kudzidzisana titionesana and it right. Tobatana muchikamu chinotevera guys, let me love you and leave you. Ndosangana nemi muchikamu chinotevera tichiendera mberi nematopic edu iwaya anonzi hatauriki. Tinomataura pano tichiseka zvedu tichionesana kuti chingava chii chinenge chichiitika. Right, regai titorei kola wedu wekupedzisira before we go. Tagara kapanapa, this is 3 hours, 2.5 hours. Right, I'm trying to add you abantu. Toda kumbofamba nedzemaspirits dzozidzi. Wamanda, I'm trying to add you. I'm trying to add you. And okay, let me try to donza you from the comment section. Wanonoka Anna. Right, wabantu. Okay, ndakunzika manje. Yes. Okay, and network ndanga chinetsa panda ndiri pane network problem. Ndaida kutaura hangu nyaya yema soulmates. Kuti ma soulmates ariko, then chekutanga ndati ndichipana mhomze vati kwanzi soulmates ndezvenema chichi ndezvechihure or something like that. Ipapo ndoda kuvakori ndangozama hangu kuvakori ipapo kuti I think hapana mukadzi asingadi kudiwa. So when a man, like, let's say tasangana, then after tasangana, then tosiyana, toparadzana, umwe ozororwa, umwe oroora. Pane kaconnection kanoramba kari musoro kakuti you don't forget somebody yeye. Uramba uchimufunga. Kuti aningi uya. And then one day mozosangana and then you exchange numbers. This one I can talk from my friend experience until today vanhu vachiri kudanana. So what happens is, unoona anoya kwandabvunza kuti did I not make a mistake? Womubvunza kuti why? Kuti but the way yekuti kana uyu musikana uyu mukadzi uyu aripo ndinofila happy presence everything zvaanondiitira. I think it's because of the way inenge ichiitika murelationship yachona kuti submissive nekudara kuti kwanenge vachina palove yavo vachiwirirana, because it's not only about submissive yekuti it's everything have to be respect. Sometimes ndogona kuti inini semurume ndine problem maybe kumba kwangu ndine problem maybe namai vangu something like that. I go to my real wife wandogara naye and then mukadzi ndikuchaya kumekisina kuti amai vangu vazodai anogona kundirafura kuti handisi zvako ndezvekumba kwenyu izvo. And then I found this soulmate wangu but what's the problem, chii chiri kunetsana mama? So most of the time it's ndo zvinokonzesa kuti pazoita ka soulmate kaike kuti ndinongwa kuti but this woman is better than this one. Ndo panobva soulmate wakanyanya ipapo kuti understanding chaiche kuti unongo chinzwanana nemunhu mechinzwanana but munhu yeye anenge akatoroorwa akatoita move on already, but munenge mune kamwe kunzwanana kaneme muchiita muri two kuti pamunenge muchitaura paya you have an understanding yekuti kumba zvasiyana nezviri kuitika apa. Yes. Saka you end up now wakuita sei one more love kumunhu uya ari kunze but akatoroorwa kudhara. Yes. Yeah. So andioni kuti ipapo panganzi tingati maybe tingati chihure edu but
it's soulmate inenge kuti munenge muchinzwanana zveshuwa. Adakutaura chokwadi zvekuti anenge everything zvekuti let's say aita breakdown, the first person wanofonera instead kuti afonere murume wake anofonera inini. Chese chaitika kwaari first thing munhu atanga confide instead yekuti audze murume wake anoudza inini. Instead yekuti inini ndikaita dambudziko ndinoziva kuti ndinoudza mukadzi wangu, the first person anoudza ndanga kubvunza iye. So ndopanopedzera vanhu makuti aenda makupedza makuita zvezvekuti makushare maprograms kuti achama ndafunga vhura business ndiye wakuudza zvese. Chese chawafunga kuita wakudhila naye. Ndiwo panenge manje pane that's the soulmate. Saka inini handioni kuti chihure ndiri kuramba. I think it's not something zvekuti zvitoripo kudhara, but ungoti mistakes anoitika pakuti long distance relationship plus neupenyu hwatakurarama mazuva ano, people are getting far away from each other, munopedzisira masiyana then mozosangana, but it's already too late. But bata 2 seconds ipapo unoziva zvinhu zvakutaura izvi wavantu zvinoitika mwachigara uko zviri kuitika izvi zvokuti munenge mugere mese. Let these people two people vagare vese tiona kuti kana break ndoda kufonera munhu wagere naye mberi akatsvagere mokunofanira kuti kunze ndosaka kutoona vanhu vese vamabvunza vese vanoti ndakazoona kuti kunogara mumba kunoti kupinda kuti waiti mwedzi hauperi vanenge varambana. Ndo vanenge yese ipapo kuti pakuzonogara tese apa. I think maybe handizivi, but when you're outside it's 100%. Yes. Ndizvo kana vari kuti zviri kunze zvichangana kana zviri kunze zvinonaka. Saka toti hako iri masoulmates, right? Ariko masoulmates kuvepo ariko, they are there ariko, but tiri tachita kuti sizwe pamacases edu ati like atinotaura ichituka atisengete, but aripo mwataura. So wananyatsoona kuti uyu soulmate yake aripo wana chotoona kuti uyu soulmate yake ataurapo aripo wana nyorapo anya zvokunyora masoulmates aripo. Wanaona nini wone nemaziso angu taiwa iyi soulmate masoulmates ariko. Aiwa, izvo is true. Plus also nyaya yekuti tinozonyanya kumva takukombeya maproblems yekuti mumarriage mako unenge wakombeya kuti shamwari zvangu zvakamira zvakadai, ndakuudza uyu anobva atanga kutorawo advantage of that akuwedzera, and then unenge wakufila nawo ngese kunonzi apa ndiri kunyanya kudiwa stereki zviri kufamba uku, aiwa uku hazvisi kunyatsoita, wakutanga kutoignora zviri kumba, wabusy neoutside. I think ndo zvimwe zvinokonzera zvekuti saka vari tricky. Saka tiri kungotaura ichisumana pakuti varume dzidzai kuda vakadzi venyu kudzimba. Small little things zvokumuka makusema chiti good morning madam, it's very important kuvakadzi. Andiwana vakadzi votiwo good morning dad, it's very important kuvarume. Andiwana varume dzidzai kungoti vakadzi vari kudzimba, check up on your wives, baby how are you, it's very important. Vakadzi how are you dad, nokuti murume akatanga mukadzi akatsongotembedza ngokuti masoro sededi unonzi ukudisturba ndiri kubasa. These are zim men. Disturbing me. Handitoya kumbe uko hiyo. Now poita iwewe unogara utwa my life. Andika urikuteera isu kuchitara dzimba komanaka dzimba dzapusika nezvinizvi. And then poita mukadzi womunhu akutaridza kuti ane crush newe. Arikutouya zveshuwa. Andika wotoka kumuti every day. Good afternoon mami. Good afternoon daddy. Ukupane vakasaka tinomba ungandizvizivi ndoudzwa kunzi usandidisturba wangu. Ndiri kubasa, don't call me. You can't live on that and you start saying, good morning, mommy. Good morning, baby. Can I send me your address, please? Look to me lunch. You think it's going to come back? What do you think will happen? That's very true. That's very true. Mukadzi yeye atotse blue ne vanhu vatinga muwana soulmate wangu. Wabantu isoulmate yangu. Because every day makuseni ndiye ndi musane good morning. On this pizza basket next afternoon. I'm going to like get pizza either to kutumirwa pamba. You want is my soulmate. Can be also soulmate. You are capitalizing with what you hear every day. Shut up my labor. Those women must be very careful. Yes. And one wantu haana time ye mukadzi wake kuti abvunza kuti mukadzi wake ukabvunza uri mukadzi wake usaiza ne butsa asiri.
pane nyaya mugabe masikati ndaseka so kuti saka baba vekwenyu vane makore makani kwahandizivi muri mochakazobvunza tikanzi handizivi. How can you have a child nemunhu wamukazivi makore ake musikana nani? Kuti zvinhu zvakataura kuti zimen kanzi saka kanzina tinashe mugabe saka pamabirthdays hamuiti zvokuitawo happy birthday zvikanzi vasati vambondiitawo zvikanzi kwemi munodii kuvaita happy birthday abva nyara. So you see where the error is. You see what the error is. Varume kakaita video pana pavarume kuzobe vakatobatikana, but that was the truth. Kuti you are not romantic, and it's true. Yes, you are not romantic. Auntie, just put a phone call ngoti baby what's gonna say unotukirirwa. Ndakaona challenge ya zvakawanda. Antiona. Ndakaona challenge. Anopinda mumbaka tofundu mwara kudhara. Panoti apinde murume baba chipinda mumbaka. Antika vanomhanyirwa. Anti namai nevana. Murume achivhura joka vananomhanya kuenda kumabedroom. Antiona mai vanomhanya kuenda kunwa mhendo kana kutobata phone. Avoid a conversation in Mumba because there is no conversation in Mumba. Baba Ishumba, instead of being the father, the man of the house, the dead in the house, he's now a lion. Mumba. Saka, is it a mistake or what a mistake? Look at it right now. No concept of Kazi Avazwana Rukunze. No concept of Kazi Kunze. No Rukunze Saka. No Kazi Kunze. No, so because I love you, but on social media, I love you every day. Now I would have jeans go always release. I'm not going to remember Facebook up. I take a every day. I'll capitalize. Hello, Kona. Yes, even to varume dzekuda vakadzi venyu mubando masome tenyu aya because mukasangoda vakadzi venyu you won't see even kuti vanokuda vakadzi vakangoappreciate vakangodiwawo unotoona kutoti zvinhu zvinotofamba izvozvo. And then also chocolate unowana respect yaanokupa so haumbofa haumboitsvagi somewhere else. Idai vakadzi venyu mumba ndo masoulmate enyu ndo zvega hangu zvirada musati madonha my sister also be submissive be submissive but kana chiti submissive asikuva kuti fugamira murume hatisati fugamira murume. Listen to your men sometimes. Anogona kunge ane madambudziko ake anenge anawo achizama kushare newe kana ekumba kwake kana anything. Most of the women vanika kuti handina nguva yacho kana kuti iwe watanga zvefamily yako kana kuti wazodai so. Sometimes you need also to give an ear to us as a man. Kuti nzwa hakusi kwese kungoti submissive ndeye kungoti aiwa ichibikira murume sadza chidai so sometimes wavantu do you know women wavantu unoziva women here. But even also the women. Regarding Zimu women, vakapandutswa nevarume vavo mazimimeni aya vakadava were not like that honestly. Listen, let me take you back vantu uri kurangarira here makore waikura iwewe uchinzwa kunzi baba apa mai baba apa pamurume vakaenda kujoni vane 15 years vasina kudzoka mai vakangogara pamba vakangozvichengetedza kudai vakabinda murume akaenda joni unoziva. That's true. Varume ndo pachibva kujoni auya achirwara achiti ndikadzoswa kumba aita 15 years mai vakangomirira kuti ndakamirira murume achadzoka. Yes, let me tell you like this, Antika. If you love your woman and you show love to your woman, automatically she will respect you. She will submit to you automatically. But mukadzi akarwadziswa aneronda akamboona chihure chemurume akambokuwa unotungatungamuta submissive you. Murume achikushungurudza wamuudza kuti be submissive akuudza kuti yes baba makore ano. But kungoteerera it's not about submissive ndeyekuti zvese zvinofana at least kungoteererawo murume akakuti ari kuti chi vamwe vachona havazoteereri kuti murume ari kuti chi asi akambopedza kutaura anenge atokatiwa kudhara. Hatisi kuzviramba kuti kune vakadzi vasingateereri variko zveshuwa asi kutaura chokwadi
kazhinji kacho murume anotoda kutonga mumba because vakadzi otokata ka aneta kwani varume avakorera kutomekana communication chainotonetsa inonetsa communication ndasingoti mende mupaita problem panokurati mugare pasi ati kumba kupata dambudziko rakati hazviitwi izvozvo unoda kungori kukomandwa so unotongati ndingakomandwa ini zvandakaita zvine zvinhu ndingakomandwa iwe vantu mwezasismeri like pane nyaya ndakateerera nezuro yemukadzi ainzi ita sori airamba kuti sori asi abatwa achihure mufoni ainzi ita sori nemurume ndikuregerere but variko vakadzi vakaenda zveshuwa dziriko nhini dzechikadzi ita sori but mazera unongati mazera akaita sese kudai mazera mamwe mazera uri kuona kana mapedzi ari kuona unonyatsa kuona kuti vana kutovana marriage kuna marriage yake usadigina bhori yaarimo lokuti azvinozigazi way yandinayo kudigina bhori yandiri pano otherwise nditwa yese yese that's true aiwa ndanzwisisa zvangu ndanzwisisa but masoulmates tana chokwadi ariko zvawo but I don't know kuti kana muchinge mazopinda mumba zvinozoenda here the way azvezviita uri outside but masoulmates kuvako zvako ariko zveshuwa zvekuba zvinonaka hanzvadzi asi inini changu chendingoda ungoemphasize ndechekuti kuitai vakadzi venyu bo and you will see kuti zvese zvemuri kutsvaga izvi kunzoko you will definitely find it in your own home. Unotobva kumba uchimhanya kuti ndanonoka kusa kumba kubva kumba uchike kumbasa uchimhanya kuti maiwe rega ndimasvike kumba kani uchisvika kumba kwakagadzirwa magunanzi ose kuchinakidza kumba pane zvinenge zviri kushayikwa zimumen. Let's have a topic about this day. Zimumen rekuti ndikakuwana vazhinji vakuwana vakapfeka lingerie yekuti chichakabata magara chinobatimiracha utsvake chihure ndizvakuitira pane kuti aprinze mukadzi wako but sisoneli chimudzidzisa murume kuti iwe kana waadvanced murume wako kana chamudziri varume vakwenda kuzimbabwe iwewe kuti sani anokuza kuti chihure chekusanzira magrupu ati kuzviwa murume chihure anobvisa mafoni magrupu ati tikubvisa magrupu avo indodhila nenyaya dzevanhu tivavantu I give up kuseruko I give up chihure tombotukwa mazekusora chihure zviizvo zvinei zvizirini and ukamubvunza mukadzi kuti wai chimbotati kumba kwenyu kana sex life yenyu yakamira seka unoita kupere kuti naini saka ndozvigara vakadzi here izvi ndati kana uchigara uri masiri romantic zimena ndokunha ndokumada. That's true. I think ka syndrome kedu katinako kekuti tinenge makastigma kuti as a man. Sorry, panipo ndinongotora ngo 1 point imwe futi ndangokungwa hangu right now. Varume vakabva kuZimbabwe vari ku-UK right now. Mukavaisa nemunhu ari kuZimbabwe neuyo ari ku-UK, mentality dzacho dzasiyana. Dzasiyana. Because ku-UK kusamba wakasiyana. Zvekuti respect, you need to be submissive, you need to do this. It's totally another different tune there. I don't know. But ndangoti hangu ndingozvitaura hangu kuti pane kamwe kusiyana ndo exposure inenge yakatinakewo futi we because hey culture yedu ka ingori pakuti mukadzi anofanira kuva submissive. Yes, we need to be submissive, but kuva submissive kwacho murume ngaitawo pati yake mumba kuti munake. Kwanzinararira kuti vanoda ubaba asi havadi kuve vana baba. It's true. Exactly. Yeah. Ina hangu rege ndichende good night. Thank you very much for that. Good night. Unotisa vanava unoza zvinhu zviwa vantu vana vanodzidziswa vari vadiki vanodzidziswa vari vana vadiki zvinhu izvi handiwana you cannot teach an old dog you tisa wakabva kumba kwenyuwo uchiona baba wako asingarespecti mai vakoyo vachirova mai vako mberi pakoyo then iwe uzondirova wavantu ndoda kuti tsenini kuti mukadzi arowo inonyemba iwe. That's true. That's. I think. Chiona kuti mai vangu vandipaita rohwaka 4 saka ndakutowedzera mukadzi ndipa umuro waka 6 per week. Ndozvinomaita background. Havanzwisisi vakadzi vekuZimbabwe havanzwisisi. Uno muri vasasadzi ndoita vakadzi because sekuru vangu vane vakadzi 4 saka ndipa ndoita vakadzi 4 munhu wemurume ngachidaro apa haana kana bhutsi yemugumbe kupfeka parasora sekuru vangu vane vakadzi 4 saka ndaita vakadzi 4 tinongoti tine varume vehobho vari pano zimene tinombopota tichimbopinda mukadzi mavo kuti vati tigadzise kudzimba. Aiwa ini hangu ndakazviona when I came here kuti
varume vekuno vasa vachiona vakadzi vekuzimbabwe vakawanda when they come here and they get married vanogara mamarriage dzavo zvakanaka nezvekuti because varume vekuno vakadzi vavo havagoni kuvabata zvakanaka and then when it comes now the foreign women now vakuya vagara navo they take it like more than 100% kushamisika kuti azondibvunza kuti hembe dzangu zoda kuwachwa anoda kundibikira anoda kuita this so vanotoshamisika nazvo because vakadzi vazvabwe mune advantage yekuti makadzidziswa everything how to kuti murume anobatwa sanoitwa sei and then when you come here it's an added advantage but kwatiri isusu manje kana usina kumbobvira wambojaira masituation ari kunoku uchingori munhu akangori kumusha asamvira ambobuda and usina kuexperience anything it's going to be difficult for you won't understand it so it's very difficult. I think maybe vakatanga malessons ekudzidzisa kuti varume vodzidziswa kunzi vakadzi vanobatwa sei vakadzi vacho nozimbabwe vodzidziswa kuti amen maybe if you start doing that varume vakuzimbabwe vanongoziva kuti kunzi murume ndiri baba nechekuti mukadzi wangu aita nhumbu azvara mwana anenge atopera tete ndatove baba ndazara aita nhumbu azvara mwana wanzi makorokoto ane cheya yake ndichidzagare pacheya ndiri baba nebhesi mumba mabika hanimwana handetovata otisvika mumba kurira bhurugo renyu tarisai ndo baba okuzimbabwe. Yeah, that's true. Bala hello. Akadi sister Meli. Ndiri raitanguri sei? Ndiri bo ndashangoisa contribution yangu. Saka I think kuti panyaya dzerudo idzira. You like what you were saying before kuti anobva musikana anobva kumba kwavo pane zvavakadzidziswa anditi kuti ukapinda mumba you have to cook for your husband, you have to clean for your husband chichichi. But I think what I've learned in speaking from my under yes anditika panenge pane chakati siyanei zvekuti now it's not kuti zvawakadzidziswa ndo zvaunofanira kupinda nazvo mumba in that sense zvekuti uri kutotora point for point. No, once you now meet your person you guys have to talk kuti iwewe what do you need, what are you looking for in a woman, iwe uri kunida chii pama love languages apa anditi because patori vamwe varume vekuti ivo respect is not kuti mukasi idedi sadza ratokwata ndakukupakurirai. Respect kwaari might be to find out what does he want to wear for the week, kana kumuainira hembe dzake, kana kungomuita tuma nice you get what I mean. Some men like to be gifted, some women as well. It's not the same thing that you will be needing. So I think ipapo pama love languages panotodia kunzwisisiwa kuti my husband iwewe uri kudei. Don't just have that mentality kuti ndakadzidziswa kuti mana 5 a.m. unomuka musikana wochaira rovanzi. We are now in different countries, some of us zvinhu zvakatosiyana, but that understanding kuti what do you need, don't just give your partner what you think he is supposed to have anditi pakunzwisisana chaiko. And I think in this terms of kuti vanhu vari kurana and stuff panenge patorine that misunderstanding yekuti iwe uri kufunga kuti you are being a wife but murume wangu akukuona as if you are not being a wife because you are not doing what are you married to a Zimbabwean man, my sister? I'm not married to a Zimbabwean. My thoughts from my own experience. So it's pointless for me to tell you because you have never been married to a Zimbabwean man. I would have told you. Do you know kuti Zimmen jokutoranzwa igatigare watatara kuti chekutanga chinotoneka kuZimmen communication. Just to ask you, you know that into Punzire. What is that? Let me bring a light, man. Let me bring a light on Tuesday about this. Love language. Do they know what love language is? They don't know. They can't listen. The same say your movements. They call and say, all right, let's do this. Let's do this, guys. Challenge you. Challenge challenge. But dads, let's have our own challenge. Do your this. Thank you, Simon. You are so right. You are there. All right. Right.
Let's challenge, guys. We just want to prove. I hope they are listening. I hope they are listening and they are going to prove us wrong. We want to are one of the men. Very long comment section. Pardon the name of followers. Oh, yeah, and the number one answer looks at my comment. But the cheapest right. That's what I do. Challenge in Mascan. It's a video. Send it to me. I'll post it. Next time, 3 days. 3 days. Mangwana, Tuesday, Wednesday. Do a challenge. Antika, do a challenge. Even if you don't want to show your face, it's fine. Just don't show your face. Do a challenge to your husband. Just say for the weekday. For the week. Let's hear the responses that are coming from them. Hey, we don't food and the local maker like you. We don't stop showing. No, guys. We are so advocate for love from our men. So let's show them who they really are. So when we come here and talk the next time, tell each other proof. Proof. Yeah. Mangwana ari kuenda kupoza ichasei and then kana wadzoka uda kudira kudachikoba saka chindibvunza phone ndozvandakati don't musamate phone it be at peace and some men are very good atisi kuti variko vari good sure variko vari good wo especially vakurira kune dzimwe nyikawo kana vari kune dzimwe nyika vakaexpose avo vari exposed wo kune dzimwe vari good but 98% let me tell you mazino 98%. Anyway, do the challenge, guys. All right. Kungoti chete I love you man number 2 I love you. Kutukira kuti I love you. Kuni disturb akubasa kuni disturb. Kuni fona kuti I love you kuti kumba kwa ndakubvako. Wade kududza kana bva kumba kuti I love you ndakuzodza kubasa disturb. Kuti anti I love you back. Shokero rinetsa kubuda haripudi. So guys, ndakwinda itaima challenge tipe itikani timboseka tipe itikani tazodzoka nelive ka tine humbo takabata humbo andimaona vanoda zvavo those who are free do the challenge andika itai challenge moti pandoka timboneseka timboona pano padiaries you don't have to show your face just do a video inenge isina zita inenge isina chi unogona kungovhara face yako wongobudisa zvauri kuita ipapo send it to me ndiposte ngatione ungoti ndinoda kuuza kuti movement dzenze fikiri inoiri dzakamira sei ndiri kuda kuti ndingoza movement dzenga kuti muda kupfeka chiwiki ndoda kugadzira kuti muri kuda kudyei ndoda kukubikira chikafu mutisha zvaunada kumboita kumbobvunza muchawa mhinduro dziri kudzoka dziri kuuya mhinduro antika so guys it has been nice being here having our talks as usual antika quite the same madirwa atinoona masukuru tinenge tine love yes aiwa nyara itai kani muzotipa ndatiri gai muoneka itai guys itai mutipe tikandi let's see itai mutipe hanzi manje machinizi aiwa both kata remember havasiveseka vari pano kune vachambudira but havasiveseka mwe kuna umwe wastoripo and kuna umwe asipo regai vanoita machallenge regai vaite machallenge even kumaboyfriends enyu itai machallenge ngatiposte tione itai machallenge tikande tione. Let's see how it's going to be. So guys, guys, it was nice being with you here. It's been a while. Antiga. So if I see you on Tuesday or Wednesday, I'll see you again next week. Antiga. So guys, thank you very much, all the star senders. Do those videos, send them to me or send them to any admin. Saikuna Kundai, Saikuna Nashumbres, Saikuna Milka. They will post those videos. My videos, Tino poster. Timbonzwa kuti zvakamira sei antika murabo guys take care of yourselves and love you guys